ndichazobvisa inonzi chi ndozobvisa chegumi kana vagona vandibhilivhisa panapa. Yeah. Pakaipa, but ndinofara makadii zvenyu. But aiwa muchazondibhilivhisa ndichazobvuma hangu kuti muri mufundisi wangu pamberi apa. I think it's hold on, Kulend. I think Apostle Anfano to park because I'm still hearing background noise. So we need to have a clear audio so that you say because Nangoti Musangani Timba Tango Petsanya Yachoga one. Yeah, that's true. Okay. Kulend Altaranya Yago. Nyaya ini ndotonzwa navo ivo ndovanotanga bhuku zvakatangira tobva tazopinda ipapa. Alright, nyaya yakatangira. Alright, hold on, Apostle. Nyaya yakatangira, Apostle, you said some channels need to be silenced. And the pane channel yemfana nongoti kana usingade Zanu PF pasine. Yanza nongotanga kuti kana usinganakirwe neZanu PF tanga kubaya like button ada kudilwa naye. And then he also mentioned with 0.5 and for now deal with naye futhi in terms of we are not neutral. I think if we can start from there, it's no concern with that move at Chenda Kumberi. That's true. Passing Zanu PF, you are right, DJ Holy. Passing Zanu PF, even if they saw the viewers are going to tear it. Kutoterera nekutoti pasi nayo izvezvi because ndo yakonzeresa kuti vanhu vatambure vanetsekane pasi navo kana pastor vari kuti ivo ndeve Zanu PF pasi navo futi izvezvi so ndo zvatichinge tikutanga nekutotaura. That's true. Inde tinototi pasi nayo ende hatitereri. Right. Iyoyo slogan iyoyo ndo zvandakakutaurira izvozvo Kulend kuti aripo mupanhasi wani yasoziva zita anenge anzi Kulend anongotanga kuti pasi neZanu. It's because maybe because vanhu vari kuti vakuteerera kuti vanhu vako vanokuteera but pakungotamana kuti pasi neZanu ndo pandiri kuti you end up getting people from the party that you are following or supporting or the movement that you are running with, but you will not get people from the opposite party kuti vakupawo view yavo because what I feel is best nditeererei ipapa what I feel is best kana mine maplatform enyu isai people from both sides vekwachamisa vapei mukana vekwamunangagwa vapei mukana ndikoti munzwe chokwadi because tikasadaroka we are working on a hearsay. All right, data ndichibvunza maplatforms ari kuranwa ana ZBC anani vari kuitawo vachipa platform iri kune vanhu vekwachamisa. Ndozva ndiri kutaura izvozvo manje kuti ZBC ikaramba nemaplatform imi mukaramba nemaplatform who is going to unite you or who is going to break the code yekuti mese mushare maplatforms. Mavoices emaZimbabweans ari kutsimbirwa saka isu tovatava nemavoices emaZimbabweans kuti azive kwese. Mese muri maZimbabweans asiri kuwirirana chete ngatibvumirane ipapo. But chiripo ndechekuti there is information that I feel iri kuside yekupati kwenyu kwamuri kurana muri imimi that people need to know. There is also information iri kuZanu PF that people need to know. KuZanu PF kune information kui kuZanu kune chimbondudzayo bozi ini ndo pandikutorasika pamwe ndini ndakanyanya kunonzi kuti pamwe ndakadhakwa brain ndinisingadi kunzwa nezveZanu maybe.
handika kuti wakadhakwa brain. Usually I don't want to denigrate people, but rega ndikutaurire something. Yeah. I've not been doing my life as usual for a long time. If you check, I've only been here for 2 weeks. If you look at it, I've just been here for 2 weeks, not more than that. Yeah. Reason I said to myself, I think I need to talk and tell people is because I felt like you guys, you are only telling people what they want to hear, but you are not telling people the truth. So at the end of the day, protector party ndinombozwa uya 0.5 DJ Holly ane statement yake yaanotaura and this is true. Hapana munhu anoda napresident wake, hapana munhu anoda kubatirwa chechi yake, hapana munhu anoda kubatirwa ng'anga yake, hapana munhu anoda kubatirwa zvekwake. But mukasabvuma kuti zvibatwe batwe, we end up coming to the same. Saka inini ndiri kuti maplatform akave neutral, munokwanisa kuwana vanhu from both sides. ZBC yacho also needs to be challenged kuti ibvumire opposition kuti inge ichitaurawo paZBC ipapo. Because mukaramba mangoti zvinhu state control. ZBC yacho pasi nayo futi because yakarova 0.5 necorporate pasi nayo ZBC vari grid vanhu vakadhakwa. Patiri kungopinda nepati yedu tiri kufanira kumufaya munhu iyeye akazviita because vari kutoita zvinhu zvisiri. Ndikumuziya mudhara wacho iye. Chinzwa ka ZBC yakarova 0.5 necopyright. Yes. Handitika. And 8.5 handifungwa takatsiregenwa neZBC chete kana ukada kumubvunza ipapako. Nanamupanana mayonnaise, anonzi mayonnaise, anamupanana dhaga apa. Vakawanda vanhu vanondithreatena vakawanda, but there are ZANU-PF people. Athreatenwa nevanhu vakawanda. Namukoma Simba futi, Mukoma Simba recently wakandiudza kuti remove my content, but yet vaitomboshandisa content yangu. But he is ZANU-PF also, and ndo patiri kutaura ipapo kuti ZANU-PF. No. Kana ndo pamunoita problem. Let me interject a bit. Ndo pamunoita problem. Munhu akakuchallenge munotanga kumuti ZANU-PF. No, mukoma. Mese namagamba kwe ZANU-PF kunyepa. Mese imimi muri opposition imimi. Ndikatosangana naye ndakutomupa gudu zenya gamba kwe ndemwe munhu ndakatosangana naye ndikutomupa gudu zenya haangatiende kukoti kwanyoka yemabhunu kunonzi kuSouth African Embassy otanga kuti mamwe machannel ese akatengwa ende pachitaura zvemamwe machannel epolitics parutaurwa nani. We can't talk about machannel politics without mentioning our names. Akatengwa isusu apa tachibhudhikasa nyaya yacho kubva kwekutanga aida kusara ari ega manje zvakazomboenda nepamwe akazomhanyiswa ikoko. Aiwa chimira ndikutaurire manje zviri kuitika. Mese muri kufaitira prominence and eminence. Munhu wese aruda kunzi ndini ndo problem yamuri kuita. Before you know it, you are risking each other's life. Nekutaura kuti aiwa uyu, aiwa akatengwa nendingirikini. Ndakazoona imwe video so I think ndakataura ndikati I don't control media. But it's good I always give advice where I can. Munhu akabuda achiloadha mabullets kugazeti kubva apfekera mupistol so achithreatena gambavo. That was bad. That's unacceptable. Any person who bets that ndobvumirana nemi for the first time ndobvumirana nemi munhu iye anga ari wrong atidi izvozvo kumaZimbabweans for sure because beto ndema ideas haisi yekuti takupindana zvokuda kutorourayana ipapo muri right ndobvumirana nemi first point tawirirana ipapo. Saka chatodaro so kuchana tichapedza kusviko tichiwirirana kana kutotaura tese chatotaura for longer ndaida kutaura newe for 2 years ndakukata but because utomboteerera saka hande pamberi. But inzwai ka apostle ayo mira hold on kuland apostle inzwai munzwe this battle tiri kutanga takadyiwa 10-0 kudhara because ZANU-PF has been there for a long time. And sometimes pamwe pacho vanotofunga kuti vakangwara kupfuura munhu wese simply because vane pfuti, vane manhingirikiri, vane mapurisa, vane masoja, vane zvimwe zvinhu muri kuona. Saka isusu kuti tizoita neutral ka isi tiri kutanga takatodyiwa kudhara. Handioni tine kwatiri kuenda ipapo apa because right now tikatarisa when we look at ZANU-PF people vanhu vese vari kudya neZANU-PF they are quiet. Vakanyarara kuti ziya havasi kumboita lookout kuvanhu kuti zvakamira sei. I did a video revana vanga vachikumbira mota kuna Sewicknell neumwe mudhara anga achikumbira mota kuna Sewicknell, but havasi kuziva kuti Sewicknell is stealing mari yenyika and then he is giving it back kuvanhu vaari kuda ivo instead yekuti mari iyo yanga ichifanira kubenefita munhu wese.
Right now Edgar Lungu akafa in South Africa, akaata president akatadza kudevelopa nyika yake kuti avake mahospitals. So tikauya pamaplatforms edu tikazvitaura kuti ZANU-PF iri kukwadza vanhu nenzara, yauraya nyika, they are supposed to be doing A, B, C, D. Then we see Apostle vachiuya nekuright vachitaura kuti aiwa fanira wangu be neutral. Aiwa inzwai. Unodza kana uchitaura zvinhu ka inini ndiri munhu anoda kuteerera endoshandisa mastatement ako awataura. Iwewe wati ZANU-PF has got mapurisa, ZANU-PF has got pfuti, ZANU-PF has got whatever. Ndiwanga uchidaro iwewe. Yes. Izvozvi. Saka imimi kana muchiti muda kufighta ZANU-PF muda kufighta nemusina izvozvo. Isusu we've got the words. Muda kuita noise pa social media. No, it's not just making noise. One thing that I'll tell you, platform ya Coolant, the platform yangu inini, and so platform yangu one. I believe and I know we are very influential. If we say something, the people, they listen to what we say. No one listen. No. Kuti inini uzone tichokumention iwo futi inini wacho personally. And from my neutral position, inini wacho personally kuti ndizokumention unenge uchinoti iyi platform ine vanhu iyi platform ine vanhu iyi. Mune following hapana ari kumbozviramba. Ndosaka muri kunzwa ndiri kuti why can't you be neutral? But inini moramba kuti neutral, especially anonzi Coolant uyu akaoma musoro anobva aramba. Coolant anzi akaoma musoro. Aiwa, akusi kuoma musoro. Tiri kuti isusu bona Apostle. Mina ndingotaura imwe nyaya one, I think ipapo tokwanisa kunzwisisana. Mukanyatsotarisa the way yatinoita isusu yakatisiyana nevamwe vanhu. Of course tozosiyana kuti pama skills edu the way yatinoita. Isusu tingoriwa vanhu vekuti maplatforms aya isusu ndisu takalidha pakuti ndisu takamavhura. But ndeye maZimbabweans ndo zvinhu zvacho zvekutaura maZimbabweans vacho izvozvo. Ndosaka kuti zvese zvekutaurika maZimbabweans ari kudaro most of nyaya dzese hadzisiri tinozvitaura. Handimuke mumba mangu ndotanga kugadzira nyaya handingomuke studio kangu. Nai Coolant, let me interject. maZimbabweans ari kutaura nepaplatform pako kana vataura nepaplatform pako uri kuzosvika sei shoko racho kune vari kufanira kurinzwa. That's why my question is newe iwewe uri kuzorisvitsa here shoko racho because you are the outlet of every voice of Zimbabwean. Uri kuzorisvitsa here ndosaka kuti ita neutral so that you can drag a person like Honorable Nick Mangwana womutora umuti paplatform pako. Handiti kutobroadcasta kwaanenge aita anenge atosvitsa shoko. For you to pass your words. Chinoitika ndechekuti munhu akaudzwa mune zvakanaka wedha rinyatsosvika vanorivhika vanongoti hapana vasi serious but tikatanga nepanji tichitonyatsoonесana vanoda kunzwisisa kuti ndiani iye ari kukonzeresa moto wese vobva vanzwa. And to be very honest vanhu vaya kuteerera nyaya dzese dzevanotenge vachitodzinzwa vanozoselecta vadzidzesawo dzevanozoteerera. I totally accept what you are saying. For me to pay attention to your channel and mention your channel is because njenga chitotarisa wakona your channel ine vanhu iyo uye munhu ane vanhu iyo zvauri kutaura iwewe you are putting out the voice of the people but my biggest challenge newe ndeyekuti watora voice of the people where are you taking it to? Are you just making them to make noise or you want to take the voice somewhere? Could you see the voice roll somewhere? You need now to have those people that you need to reach out to. Vauye pa platform pako. Avanetse kubata vanhu vese ivavo. Ndopa nenyaya yangu ipapo. But pa fair chaipo vanhu ivavo vese havana kana basa ivavo. Ane basa ndiani? Takunyatsotaura chaizvo kana. Take it for example, Ola is someone who can say he is neutral because ndakamona recently angana Honorable Tsvangirai. Let me bring Yaya Ola on the platform penyu. Ola akatora Nick Mangwana. Akamisa pa platform pake. Before you know it, Ola ana Richard Tsvangirai pa platform pake. That's what shows neutrality. He's getting one from opposition, he's getting one from the other side. You guys didn't go, nobody reached out to you because you are one-sided to be approached. And now all of it was presented that it's got to be neutral. Yes, what you see now, he reaches out to people like Richard Tsvangirai because there's a problem. Yeah, why can't you guys do the same? Pakapane nyaya yangu hamna kupanzwa. Pakapane nyaya yangu hamna kupanzwa Apostle.
because my issue was saying No, kuti Ola sorry. managed to get time with the permanent secretary. Vatanga kumubvunza saka munofarira wingi D here. Yet tikapa Nick Mangwana Cooland right now, you'll be asking the right questions. Anodiwa nevanhu because anogara nevanhu, anotaura nevanhu, anoswera nevanhu. So he knows where the problem is. Saka Ola Yawe is also part of ZANU PF project. Wangoenda for dressing. That is what I already part of project. Yes, ZANU PF asina kumbosungwa. Musadaro. Ola anakusungwa. Ola anakusungwa. Ola the same crime yakaparwa na Blessed Mhlanga. That was the same crime yakaparwa na Ola. But Ola kangogara for weekend. Inga utotaura got the same crime. Inga utotaura got the same crime. How long did Blessed Mhlanga stay at jail? Almost 2 months, 3 months. Dara B akaudzwa reason why he was arrested. Even you were arrested because you did upset ZANU PF by continuing to give platform. Kunana Comrade Geza vari kuziva kuti vane agenda yavari kuda kuadresa. Remember, he did it for them when they wanted to take power. Remember that. Yes. So they knew exactly that this is exactly what he's doing. He wants us to be ousted. So about the social media has got power. Before. Saka zvashata papi now. Iye akambopawo president Mnangagwa vachiri vice president vatiza papi akavapawo platform. Ko zvashata papi ageza Inzwa Cooland. Pakavapa platform. They had a mission yekuita take over. It's not like he just gave them a platform. It was the mission yakuti varume havanoita take over. Then iwe wachiona right that akaita isusu kandozvona kuti kuti nevarume ava handwazvona. Stop. They knew kuti right akapachapa platform zvekuti vatopol off. And let's kill this platform. If can I remove yakaparwa na Dara B, they were not supposed to have arrested Dara B. They were supposed to have arrested the company as the entity, not the person. Yeah, but Nyaya Ola yakaenda kukoti zvikanzi hapana nyaya. Papo let's agree. Ola yakanzi haina hapana nyaya, akanzi hana nyaya, akatoenda kukoti zvikanzi asori zvako panga pasina mhosva. Hapana nyaya, the court vakadismissa. Pane unoziva ukabatwa ka. Ngatibomire kuti let me take back to basics. Kwandoti kuma basics, kwandoti especially your listeners needs to know. Muri kuzvinzwa. ZANU PF is not ZANU PF as you guys speak. Ndinoda kubva ndauya nezvakataurwa naCooland achiti failed politician. Ndinoda kubva ndauya nazvo ipapa. Mangwana 4 votes kapost. Aiwa, chimira handozana kutaurira ndiri pana pakukutaurira manje kuti uone kuti media inogona kukukanganisa kana kuti media inogona kukupa nhema. Ndakuti ndikuprovire pana. Pari kunzi nauyo failed politician vakawana 4 votes obva ataura zvaanotaura ndiye ndakateerera. But what's his source of information? Source of information yake ndeipi? Because don't publish information that you don't have source. No, a good journalist never reveals his sources. Plus a good journalist doesn't reveal his source. Chimbonzwa, a good journalist doesn't reveal his source, which is good. But a good journalist must also produce information when he has verified his source. As those are Cooland right now. He agreed to come on the show as a way of giving you a right to respond. Yes, which is not a problem. I'm responding now. Whatever source Cooland had to give him that information and for him to publish is just information to denigrate somebody. Because I will tell you openly, number one, that I contested. And it's on record. And I'll tell you the reason why I didn't contest. And people need to learn from that. I wanted to contest as an independent candidate. But with the presidential figure of President Mnangagwa. What then happened, which many people need to learn, I had lived out of Zimbabwe for more than 5 years.
If you live out of Zimbabwe for more than 5 years, you are not allowed to contest. So I did not contest. And let that be on record. Contest and I'm not putting my records. But this is media now, which doesn't verify things. We just post things. Atakaona poster ka muri pa poster pa Jongo ipapo. Exactly, like I said, I wanted to contest. Yeah. Hey, like I said, I wanted to contest. I wanted to contest. Kuma primary election as ZANU-PF. Anyway, if you Google now and you say General Chiwinga warns Makore and Gwanzura, unoiona inobva yakubudisira nyaya yacho because yongori neposta yita una nyaya yacho. Nyanda kainzwa yese but udaita apostle. Nyanda ndakanzwa imwe but semunhu ndino safe kuti ani mambota kuti ndinofanira kuita mwana kuchechi kwenyu kutika. Saka ndino safe kuti mangwana takuzonamatirwawo kana tichinge tazorwara kana that kana muchizogona kuporesa. Saka tinoita tichisafe kuti mumbotanga mambouya first. Mumbonigirikinawo patine tangotangira ipapo kapisi kenyaya diki. Not a problem. Now kana wanga wakasefa uchaona kuti information yawabudisa haina kupuwa the proper way. Makore wanted to stand Kumash East. I wanted to contest Kumash East. Kwakazo win wana Ruben Chikudo, who never campaigned. Here a candidate where MDC then. Ruben Chikudo was in South Africa. He won the constituents with even campaigning one day. People didn't even know him. People never saw his face. But he won. Or because people just didn't want ZANU-PF. Anga Ariko the Petronella Kagonye, who was the Minister of Transport to Zimbabwe. Makore did not contest. So let that be clear. Yeah, if I put it right. So hauvumiri kucontesta. Mutemo unozobudiswa kana vaona kuti maakusvika climate. Mutemo unozobudiswa kana vaona kuti pane zvoda kuvhiringika pana. You divide my votes. If you contest, you will divide my votes, especially at ZANU-PF. And Iwewe Makore, you have been out of this country for more than 5 years. Any person who's been out of the country for more than 5 years is not allowed to contest. This is the correct, accurate information that I'm giving you now. So it's something that people need to learn. Information that was wrong information. And Iwewe ukaposta because you got big numbers. Too much small channel to kukopa. Ngavakopefuta timatwara makataureni. Isusu tineza tudonyazopedzerana nemi continue mchienda apostle. Takatera takupa inzeve munhu sakanzwa. Ayoka apa ndakuansa ika zvamaposta. What else did you send when akucorrecta kuti? Inini nyaya yangu yeneutral togona. Inini nyaya yangu yeneutral togona zvedu kuenda kumberi but haisati yapera zvedu. Iyo tainzwisisa yo but you were given the right to respond and you have responded. All right, give me 2 seconds. Give me 2 seconds. That you don't understand the ZANU-PF that you are fighting. If people are not taught about ZANU-PF, I will tell you, you will form a party after a party after a party and call it a revolution after a revolution after a revolution. That I can reassure you 100%. Can you separate between ZANU-PF and government? Can you separate it? You can't. Why? Because no, we cannot separate. It's one thing. It's one thing. Number one, ZANU-PF and government is one thing. I think ndakaita over panapa we akataura panapa kuti who runs the council, zvese local government, zvese izvozvo. So ZANU-PF is leading everything. Tikati ku health sector ZANU-PF ndo yakachibata, ku police, ku army, everywhere ZANU-PF ndo iri kuchimhanya. So ZANU-PF has failed the people of Zimbabwe. Yeah. DJ Wally, let me put it this way. Ndakambotaura ndikati munoziva inonzi joke here. Joke zvinoreva Joint Operation Command. Yes. Joint Operation Command number 1 consists of the police, the Zimbabwe National Army, the Air Force of Zimbabwe, the intelligence, the prisons, and I want to tell you that even the courts are now part of joke. Saka iwewe ukapara mhosva, let's say zvamunochema kutabirirwa maelection, muri kunaripota kupi? Court is part of joke. Joke takes instructions from ZANU-PF.
So kana And job is ZANU-PF. ZANU-PF munoripota kuZANU-PF muri kuenda kupi? This is where now people will hate me when I tell you the truth. Kuti inzwai, as much as muchimhanya zvenyu nemukomana achifoma mapati, he knows where the challenge is, and he's not addressing where the challenge is, and he's taking people and playing with their emotions, taking you into election after election after election after election. Mukapusa mujapedzera mati vanhu vese vamakatanga navo revolution yenya munotaura iyoyo, they will all become your enemies. Right now Tendai Biti is an enemy of your revolution. Right now Madam Kupe is an enemy of your revolution. Right now Wiwa is an enemy of your revolution. Right now Benda is an enemy of your revolution. Before you know it, Ostalos are going to be the next enemy of the revolution, and I'll tell you how and why. Blue Party Akafoma, which is the latest party, and you as their supporters, you have never verified was it an instruction from Nelson Chamisa, or it was just our Komana Wakatanga, Vaona movement, the power. You need to verify those things and stop treating Chamisa as if he's a god. Ayo, inena angu panya Nelson Chamisa ngati momira. We are dealing with ZANU-PF. Because ZANU-PF has been in power for the past 45 years. But they must account for what they are taking people through. He cannot keep quiet when he knew that is President Mnangagwa who cast a ballot in support of him. The President why he has kept quiet? Is President Mnangagwa in this government accountable? And form a blue part without the instruction of Chamisa here. Were they given instruction by Chamisa? Because if you listen to Mnanenge Gamba Akati, vakuda kufoma party, excluding even people like Anafazai here. Why should everyone be an enemy of your revolution and one person remains standing? Why must we listen to Gambakwe? There's an OPF project. I'm not talking about Gambakwe. But to Gambakwe. What? Yeah. We are wasting time. Then you end up endangering everyone's life, each other's life. Opposition, but opposition you're not showing direction because you're not challenging your leaders to come through. What now on the is an enemy of your revolution. What is an enemy of the revolution? What is an enemy of the revolution? Kupena Monzora, especially kule ndione kuti anoizi wewe uri kuti vakadya mari iye wacho mambomugarisa pasi ari kumufunza ko inini president asina kuziva kuti nemvunzo 1 makambodyawo mari here kana kuti hamuda kudya mari. Zvakafanira ngobvunza ZANU-PF yakakepcha polisi yakakepcha zviri kungooneka umwe wakazvitombonyabvunza unongooneka uri kure. ZANU-PF haina kukepcha izwa kulen ZANU-PF haina kukepcha police. Police is ZANU-PF. Saka pamuri kukonfirmera kuti ZANU-PF yakadhakwa ndosaka kuti ngaibve imire kuita zvinhu zvakazveri kuite tinopinda kwese. Haina kudhakwa pandiri kukonfirma ZANU-PF. Ora muda kubvisirwa ZANU-PF nani? Toibvisa tega. Tichabvisirwa ZANU-PF nani? Toibvisa ZANU-PF ndo yatichabvisa imanje. Inobva ZANU-PF. Murikubvisa noise pamachannel penyu hamusina kutaura nachokwadi ini ndo chokwadi chiripo checho chaicho. Inini zvikadaro inini nakule nditakutozokambena panext election itochida kutota ma-MPs. Takutopinda ende patiri kutopinda takutozouya kuzopinda mukuru wemajaji chero jaji ari kuchikoro tiri kudzinga titotanga kutobvisa ZANU. Chimbonzwa izvo zvamuri kutaura izvozvo ndo zviri kuita kuti vari kumakosi vadhipende ZANU-PF, vari muarmy vadhipende ZANU-PF, vari kupolisi vadhipende, vari kuintelligence, vari kuprison nevari kuair force, because vari kuzati mukapinda muda kuvabvisa vese. So who do you think wants to lose their job? Instead of saying we want to work with them, give them assurance. That's what you're supposed to be doing.
Apostle. Jonathan Moyo akakudza kuti ZANU-PF kana uda kuichinja unoichinja from within. Be patriotic first. Apostle. Ndombora bvunza. Okay. You can go ahead, go ahead, and then I'll ask after. Apostle makanyatsotumwa naMwari richazvino. Aiwa, andira kutumwa naMwari, ndakadanwa. Makanyatsodanwa. Chaizvo. Ndini munhu wana spiritual. Muchinyatsonzwa. Zvakanaka chaizvo. Ndosaka uchiona kana prophetic yandokunyorerai, ndokunyorerai a year or two before. Ndindakakuudzai handisi kudhauta zvakuzvese ndindakakuudzai kuti ndaona muZimbabwe muchiuya ndindakakuudzai kuti ndaona muZimbabwe muchiuya Sadak 2 years before zvikauitika. Ndindakakuudzai kuti tendai biti is going to leave triple C. Vanhu vakatiti benzi akabuda. Ndindakakuudzai futi kuti achakonzeresa noiza asi chamisa ndichiwengwa ndini. Endai zvese zviripo ndiri kukuudzai. Ndinofanira kukuudzai ndinonzwa Mwari izvozvo. But kana aiwa izvokuprofita vanhu vakawanda vari the voice of the people. Why imimi Apostle musinganzwa kuchema nekurwadziwa kuri kuitwa vanhu? Mwari wenyu imimi. Arikutadzari kukuudzai kuti munotsura mabora ngoma. Chimbonzwa. Kuri kurwadzira kuita vanhu. Mina ndinozokutaurira. At times I side with the people 100%. But what it is I don't say things that you guys want to hear. Because road ya muri kutiyera nayo ka muruda kuita 40 kuti musvike kuKenani pane kuti mufambe ne11 days. Imimi muri kuti ZANU ngaibve. ZANU ine mudhuri serious. Vamuruda vabvise ZANU vacho. It's not a political party, it's an individual. No problem yenyu. How can you follow a party isina kana ma structure? You fight a structure. So you're saying is the one voice. God forbid, yeah. Ngati mboti chamisa afa munotumirwa neopposition. Ndosaka ndati nina kulendi pa next election zvakutotanga. Isusu 2028 Do you know you're not tungamira uyanda ndototanga uyotodai because amuna ma structures that have got backing and that got backing then ngiri yekuti muzoti chikadai so tinojega takadai. Kana musina ma structure, how can you fight a system? A system is fought using a system. System I fight when moon one. Do you know why people are so gassed about Geza? Chamisa is popular, but Chamisa is not powerful. Ipapo mukapabata panokubatsirai. Geza is not popular, but Geza is powerful. Why? Because Geza is instincting with the system. Kuti vaise change. Yeah, because Geza is ZANU-PF. Chamisa hana system yainayo. Kwete kunyepera kuti kwese yellow iriko apera ma election iri kupi yellow yaenda na Shabangu. Yaenda na Mnangagwa because Shabangu project ya Mnangagwa. Because yaenda na Mnangagwa kuti Shabangu angakabekwa. Hako kunyepera. Chimbonzwa. Dai kulendi wewe. Dai kulendi uri kana kuti chairman we branch uri kuzvinzwa ka. Mukadai mine kana kuti 1,500 machairman ema branch. Moita kuti kana kuti 3,000 machairman ema cell. Moita kana kuti 1,000 machairman ema district. Moita kana kuti 40 machairman ema province. Zvonzi chinhu chiroda kutorwa kunyepa achiende nokutaurira chokwadi naMwari wangu andonamata achiende. Baba strategy. But because you don't have structures, you have got an individual. Murugama mchingotenderedzwa panzvimbo 1 January 11 days iri kuitira 40 years. Problem is munenya kuprotect a leader when you don't want him to account for questioning. Mwanambuya wedu na hapa na hama zedu zinenge chitera. Tichoza na koma protect a leader ipapo. KuZANU-PF izvo Mnangagwa ari kungorwa disguise achiti ndenda resign ndenda sei vabva vatanga kutosumuka vakomana 2030 vanhu vari kutoti itai kudii ava ndo vari kutonyebera kumudhonza saka zvinoita kuti vatete mudhonzawo zvinhu zvinongotwawo ikoko kwavo vavo vanomudhonza vachimudza kuti aiwa iye achinge kuda kuresign. Ora ndira kubvunza iwewe Kuland leader wamudefenda ndazviona ndiani vice wa leader wako? Aiwa mavhaisi anenge ari manobva muvanhu because isu Zimbabwe hatina vanhu chimbomira Kuland iyo statement iyo
he has got to account for it. It didn't even monitor the follow politics guiding. As the vanhu vanobva kuvanhu kubulawayo uko, reason why Triple C lost is because vanhu havana kubva kuvanhu. He went and he stamped people in Bulawayo. He took Mashona akanoisa kuMandebele. Mandebele, they were very upset about that, in case you were never told. Those vakatsamirwa naShabangu izvozvo izvo. Batai chokwadi manimi. Batai chokwadi, dilai nechokwadi. Because people were taken from Harare to be placed to Bulawayo. Why should you take other people as if they are not people? Murukukanganisa. Aiwa, You think they can lead themselves. Nezuro ngiri munangabva kapedza kutaura kuti zoni mafume wambobva makamubvisa uyo acharamba chingonzi meya ari kugona tichimugonesa ndisu hapana zvamunomita mubvise ndewakezve nai asi wake chete mwana wake kana mamusingazvizive ndinda kupfuurai pamberi kuti sorry, come again. Anchikulenda apa ndapamisa apa ndinopanzwa. Hanzi mafume mwana wamunangagwa ndiapostle vari headline mangwana DJ Woli mafume hanzi mwana wamunangagwa. Yeah, conversation ichanetsa iyi because zvinhu zviri kubuda pana pama1. Aiwa ini ndaizviziva zvangu pandaisangoda kuzvitaura pandane proof manje. Hanzi source yangu ndechitotaura kuti yabva kwakati. Ndatorinawo proof ndakubvira zvitaura because masamona aizongouya handi. Aya, but let's move forward, gentlemen. Let's move forward. Because anangagwa baba kumunhu wese. Aiwa, let's move. Vakakanganisa unogadzirwa mumba ndozvinoitwa izvozvo. Imi mukatera munhu asina power hapana kwamuri kuenda. To be honest, I know I'm paying a lot of truth of the matter is, get my word. Chamisa is popular but not powerful. I can tell you that. If he was powerful, he would not have lost NDC kuna Ngonzura. If he was powerful, he would not have lost Triple C kuna Shabangu. The blue party yanga yatuenda na anozani pano. Ana Amos. How can you continue to form a party? You are popular but not powerful. Apostle. And in the process, ndikuzinzwa zvamurikutaura izvozvo ende ndoparikuda kuti tisiyane nana DJ Ola vanhu veZANU-PF nana Gamba akwe. Kana tisawana munhu ari kutombotipa information kana kuti ari kuita kuti ari kusapota ZANU-PF nditeerere ndiri kutaurirai. Zviri pachena tinozviziva but ngatibvunze ma-critical questions. Let me tell you what you are supposed to do. You request for what they call profiling. You request for profiling. You have got the right to request for that. It will be given to you. Hazviiteka ZANU-PF ingataure vanhu vayo vairi kushanda naye. Aiwa vanhu vese vari musystem ane panotobatirwa baba. Ndinoda kutaura icho. Angomana kunyeberenda munhu wese panenge no profiling vanokubatirai kuti ningi votobata urona zvazvaitwa nanhingirikini nakulent izvi zvekunzi vakamhanya maelection vakati research dzese dzinoitwa wobata kusvika waziva munhu paari chaipo unobata Gamba kwakapiwa mari kana Hubert Angel. How can you support munhu akaita sei abuda akapiwa Gamba kwakapiwa mari paGod Mafia? No, Gamba kwakapiwa mari. Gamba was paid. Ndikutaura inini Mukoma Simba Mukoma Simba is project yeZANU mapepa ondinawo and ndichatoroka ndozombowarova futi panapa neshamu dzawo. But ndikutaura inini Gamba mina kutaurirai Simba hasi project yeZANU. Ini ndokutaura ichokwadi ndikunyepereke. Akazodzingwa project yeZANU. Simba is an aggressive, is an reporter. You can't do that, Simba, because Simba will never give you a platform to talk. Akadzingwa kuZANU-PF. Akadzingwa Simba. Akadzingwa tomziya Simba hopwe. Simba has never been there. Anakumbodzingwa. Baba, ndoda kubvunza inini Apostle. Hakuna munhu asiri weZANU-PF anowana nhamba dzamai Mnangagwa. Do you know that? Unotushayane. Aziwanike namba idzodzo musanyepe zve. Ndikumbirei ndokupa. Vanotaurika nawe.
uchitaura wakamira pai. Simba uyowe, Simba Chikanza uyowe, Simba Chikanza. Aiwa, we want a fruitful discussion. Unaona mwana anopopota ukati honorable Mutsvangwa. Don't what's honorable about him. Any person who contests in elections, honorable becomes their title. In case you guys didn't know, those not izvozvo. But ndakaunza muoveti paplatform. He contested. Alright, ndakaunza muoveti paplatform akataura kuti Chris Mutsvangwa hatinambobvira tamuona kufrandi kuhondo. And I've got proof. I can bring that muoveti again. Anokwanisa kutaura kuti Chris Mutsvangwa hatina kumuona kufrandi kuhondo. Akazounzwa. Ende munhu wacho ndiye akatomuisa paposition yaari nhasi. Ndomudedza mudhara Whitehead. Chimbonzwa, DJ Holly. Let me answer you on this one. It's not every person who was on the front line. Kuhondo. Inini with my age, for your own information, hondo yese ndakaiona. Ukandibvunza handite kuverenga ndakaiona. There's people anonzi ma-war veterans. Yes. And there is not the cause by war veterans, but in between the two, kuna ana Mujiba nana Chimbwido Tisu who are not benefiting anything. Varungu vakauya toti anamukoma vaita so tisa izviita isusu. Tisa injengesa masoja. Takatoplayawo party muhondo iyoyo. Itori group revanhu risiri kurikonakwa roti kada kutanga kusumudza musoro kubva. Right. Takutaura manje. Kunogona kuisa pressure kusystem group iro. Saka takuwirirana kuti bhodzi ndida yakatoona vhidhiyo raMutsvangwa achinzi akaurayawo ani muhondo. Ndo vanhu vakarwa hondo ka. Kuti vakauraya vanhu muhondo vachididi. Ndo vanhu vehondo. Wana hondo yakarwa takazvitaura isusu tikatanga kuningina. Ndikatomboenda pajongwe paya ndakatomborambidzwa kupinda pavanzi pane uda uya kupi chichi. Zvimwe zvinoitika ndaida tonosangana naye Mutsvangwa fair pani bvunzwa ma questions paya ndichibvunzawo bandakatodzingwa pa inini nditone press card kuZimbabwe paya ndotobvumidzwa nditori credit but ndakatonzawo kupinda panapa. Ndaida tononangana naye Mutsvangwa nenyayo. Chimbomira wataura Mutsvangwa toda kubvunza twakambourayani. Amugabe vanamboenda pa front line in case you didn't know that. Amugabe wanaenda pa front line. He was always the secretary and he was the communicating secretary for strategies. Very based to Mozambique. Hakuenda pa front line. Same applies na Trababilas. Only person who's pa front line. Same applies na Trababilas. Everyone to be on the front line. Same applies na Trababilas. Haana kana kurwa wahondo kwakaita. Mukuru aidzidza ari kuZambia. Aiwa ndikukuudzaika ini I've got proof. I've got a war vet anga ariko anotaura kuti Chiwenga aigara achifoira matraining avaiita akatombofoira imwe trust and he wanted to commit suicide. I've got videos zviripo ma-war vets achitaura. I've got another guy akanyora bhuku futi in war vets. And nyaya dzese dzamunonzwa dzacho dzaanzi akaputisa train akaita sei inyaya dzekunyepa dziyadzi. Saka isusu toda kuti tite a fruitful discussion. Kwamuri imimi it becomes nyaya dzekunyepa because we are fighting against them. So obviously we are looking for everything negative about them. All right. Listen here. We have this conversation right now. We are having this conversation right now. And then this conversation, your deletika and the recording is nowhere to be found. And then Kulen start telling people kuti ndarama kore akatozotipa mari ndikazoiramba inini ndo andauya neimwe narrative yekuti nyaya yaKulen yaende yekunyepa. We can ask him pana wangu angarimo mustudio tichirekoda tatine mamonitors zvakati muri kuona senze yandiri kutaura. Saka ndiye nyaya yekuti munhu aivepo ari kuzvitaura kuti nyaya dzakadai so hakuna treni yakaputika, hakuna mai mujuru vakarova pistoni vakadononedza chikopokopo. So inyaya dzaakuitwa nemadhara edu akuda kuti zvinakidze zvityise vabhilivhise munhu. Right now alright, Achiwenga wangu ari kuhondo navaMnangagwa. Mirai Achiwenga wangu ari muhondo navaMnangagwa, but he failed to pronounce the word rekuti Trababilas Scrobidori what. Saka kuhondo vairidedza sei? It's all fiction. Saka isusu hapana tauya tamuka manje tangwara and we are exposing this. Now you want us to be neutral kuti chokwadi ichi chisabude. Chimbonzwai. Wona tomboti ichocho chamuri kutaura ichokwadi. Ichokwadi. Chinochinja chii pane zvamuri kuda. Chinochinja chii pane zvamuri kuda. We are rebuilding and we are rewriting the history.
You can't rewrite the history without the former history because you want to build on it. Munatangira kubva pavakasira muchienda kumberi. And ipapo vanhu vamuri kuda, you are needing people like us, 40 to 65-year-olds. Tisinoziva the beautiful Zimbabwe. Tisinoziva pavhiringidzika paZimbabwe. Mukati we are the best people to explain. Let me give you a good example. And I want to be very honest before God. Tisu generation yakasenza ichipuwa payslip. Tisu generation yakapuwa company car. Tisu generation yakapuwa company house. Ask me if I had all those things. I'll tell you, yes, I had. Saka mukanzwa tichiti apa pane pavhiringika, hatisi kuda kuti zvese zvakanaka vakomana, ndikutaurire chokwadi. Exactly. Maakudzoka kuvanhu manje. Mukadaro maakudzoka kuvanhu. Tatawirirana number 2. Tawirirana. Hey, hatisi kuti zvinhu zvese zvakanaka, but we are saying the way you guys are doing it will not lead us to a solution. Let's work towards a way that gives us a solution. Exactly. Now we are having a proper conversation. Let's look at Mpana Yanon's CH Mukungunugwa Yahweh. He's always bootlicking Sewik, talking about the president Wazeta Shakati, HH Akauraya Lunga, Lungu, Akaita say, Arupusha propaganda yake. We have never seen anyone going to him because he's on X, anema numbers yake mashoma ku X, but X kwaka arikupusha agenda yake. Simply because kuti susu tine platform iri more powerful. Ndiye munhu ari ku X warikutare ndiye Current TV ku YouTube. Ana agenda yake. Aiwa, takasiyana. Because uyu Mukungunugwa akachibutlika. Muri kuma different platforms chete. Uyu ari kupusha on side rake, iwe uri kupusha on side rako. Yet instead I'm saying you two come, let's table this, titsvage a solution. Then we find a channel, a way of reaching out to the people and express your grievances zviri proper. Kwete kungokanda zvinhu zvese everything. Zvinonetsa kubhuyana. Muri kuona ndichi Varakashi vakadefenda propaganda yavo is fine. Isusu tikauya tichita against Varakashi tichaudza kuti apa is wrong, apa is wrong, it's not fine. Chimboti justify rawo ipapo kuti sei pakadaro. We have got vanhu vakaenda sana padare pa X. Varakashi vakadependa propaganda yavo. Hatisi kuti it's fine. No. Tiri kuti it's wrong. Imimi mukadefend mukataka nekuti tiri kuti it's wrong. Reason we are one people. But we have allowed politics to divide us and make us to be enemies as if we are not people from one country. Nobody's problem, people. Now come people who are trying to neutralize things, who are saying, I can reach out to this side and I can reach out to that side. Let's start let's start controls with the media people, because no one has an influence. I think that will be the first step towards going where we want to go. Kule ndirupanzwera. Ndakateerera ndichatanga kubvunza hangu hande nayo fambai nayo because hai. Chimbonzwa iwe DJ wena Current. Imi mukaranga makasika makaenda ku opposition. Opposition. It's tukumira nevanhu. Who's going to bring you people on the same table? It's tukumira nevanhu. Apostle, hatisi ku-opposition, tikumira nemaZimbabwe including you. Ndosaka mishona munhu imi mutori free kusvika paplatform yaHoly chero yangu chero yana handiti. Zvinoreva kuti tikumira nezimbabwe. Yako Current iwewe, yako Current handisingauye because unopopota obva watanga nekutaura zvinonzi strong propaganda. Ndoya unotanga nayo iwewe. Kwanenda propaganda papi? Boss nyaya haisi nyaya kutamba nayo. Komana, uyo mpana uyo ndiani uyo mpana? Unotoona propaganda yako iri mu DNA chaimo. Aiwa, haisi propaganda. Boss nyaya ika it's serious thing. Nyaya dziri kufirwa idzi. Saka tira kunyatsoratidza kuti haisi kids game, haisi nyaya dzekutamba nadzo kai. Gara tivanyasoona kuti serious thing, haisi majokes, yeah. Alright, timbodaiso Current. Ndai Current teerera. Muri kuzviziva here kuti nyaya iri kuitika kuZimbabwe as much as mine vachannel enyaya handitika muri kuzviziva here kuti it's life or death nyaya iyi? Yes, we know.
And we Yeah. receive my threats on daily basis. Murikuziziva here kuti nyoka yamabhuna, murikuziva here kuti nyoka yamabhuna anogona kuiswa pakati pemaslices 2 echingwa akaitwa sandwich. We blame Gambagwe panyaya yanyoka yamabhuna. Haya wachimbomira izvo kublema munhu ngatitaurei. Ndati murikuziziva here kuti nyoka yamabhuna anogona kuiswa pakati pe2 mapisi echingwa akaitwa sandwich. Hatoziya arikuda tongodisappear saitaidza mara. Ndo basa eZANU-PF iroro. Murikuziziva here kuti if Comrade Geza fails in his mission yaatanga M31 movement yake, if he fails he's facing up to treason charges. Murikuziziva here. Vapiwa mota makomrades aya. Makomrades aya apiwa mota. Geza akumbira regerero mukuru. Zvinhu zvake zvatonaka mudara. Exactly. Remember, I told you guys, you are fighting billionaires with your words. Hamuna chakurwisa, but you are fighting billionaires instead of pushing them to come to a table for a round table. Munaramba mchita noise, but muweke a solution. Those are the solution inoyana madhara munozati them on a round table. Solution inoyana madhara anongoyamba ngoti mfano wangu kulendera chichiri kunetsa uri kuda chi alright mfano wangu unza bank account 100,000 yomfano wangu kana kuti uyatore musho chisiyana nazvo zvimfano wangu takuona kulenda toita zvakaitwa naZigo. Zigo ari kupusha agenda yeZANU-PF pa10 achiita zvake zvaari kuita, but unomona anomboposta here and there otozati aZigo apapiwa mara. Inini handifunga kuti Zigo ari kupusha agenda yeZANU-PF. Musikuona kamaposti ake, hamusikumfollowa. Zigo ndewangu. Inini munomhanya kutaura zviri negative. Inini ndakati in life learn to see 2 good things and 1 bad thing about somebody. The constructive criticism. Zigo, what I felt inini, I felt like he saw what is not getting me anywhere. He saw you guys going into 2008 elections and come out with nothing. He saw you guys going to 2018 elections, come out with nothing. 2023 elections, come out with nothing. And he said, what? This is a waste of space. Because while you guys are suffering, do you think your leaders are suffering? Enjoy. Exactly. So if they are not suffering, basically what it is, question number 2, a triple C yakatorwa ikanana Shabangu vakanopinda muparliament, vese vari kupuwa ma-benefits, are they not accepting and rebelling? Vakatosara vese kuparliament vatori vatengesi vava. Handiti mazvionaka maakuvadaroka. Saka chiri kupusha vanhu inzara instead of you working to a global solution, a national solution yeZimbabwe. Inzara solution. Matichi chiri kupusha vanhu ndabvumirana nemi matichi yavo. Kake 3. Vanhu vari kupusha atinoti ma-personal agenda, ma-personal benefits instead of pushing national agendas. Apa ndawirirana nemi apa. Inzara iri kuvatuma izvo. Exactly. Those are going to accept us. So at the end of the day, you are fighting for people who have benefited and have never shared their benefits with you. That my leaders any man benefit here. I said it's opposition. It's true one. It's opposition. Because imima mugona kuzvibvunza and pa platform page ndo pane masupporter enyu ndikubvunza kuti va leader enyu mwapota havana kupuwa havana chavakapuwa here. Muda kuti sei wiki nauya achiti uyai kuno kwakomana ma-leaders eformer triple C uyai kuno ndikupe zvakati. Ukaona vachibvuma kunyarira kusvika pavasvika apa, hakusi kunyarira kuri normal kuya. Hakudi chiprofita unoda pfungwa dzinongoshanda 5. Vakapiwa land, vakapiwa mota, vari kupiwa mari, vakaenda kupike farm. Tinotoziva vaiva vatengesi vaya hatina basa navo vaya. But isusu unokona vese vaita vatengesi, asara pachokwadi ndiani? Ndini naKulendi tiri panapa. Ndiko zvandiri kutaura kuti vakomana mina ndikutaurirei, be neutral. Kana maita neutral, let me tell you the benefits. Musati mabvunza, let me tell you the benefits. A neutral platform is always aided by a foundation. Tarisai vanhu vanenge ana Trevor Ncube, tarisai vanhu vanenge ana Blessed Dara. Munovanzwa vachiti in partnership with the Fred Newman Foundation. Those people, they want to value your platform. Handiti muri kuzvinzwa. Blessed Dara is pushing an agenda, but he is being neutral. Handiti mazvona. So henceforth, he is aided as a media house. Ndokwa mafana kuenda imimi. Mosiyana nezvo kuswera muchiromberwa maoko muchiita $5 yepa YouTube.
build your companies, man, good following, man, good pulling, build your platform into media houses so that you have neutralism in you. Kanamadaro, you are aided by foundations behind you. Then no kwanza utipa news chazo ziri verified because Kanamadaro makwanza kusuika kana mchiti nyepera. Our mission is to build a new Zimbabwe, a big, great Zimbabwe, new great Zimbabwe. New media houses, chakakosha nje kuti tiwane nyika iri bold ndo zvatikufaitira zofa hatikudaisifight media house. Amugabe vasati vabviswa, the first thing that was arrested media, in case you didn't know that. Media is very powerful when it comes to politics. So it's you people that needs to be dealt with first before we talk about anybody else. Because once you start to broadcast positive things, everyone else will buy into it. But do you know, Apostle, whatever is happening right now, even this conversation is going to be part of the history of a new Zimbabwe. How do you expect to mzukuru wangu will feel kuti iyo baba wako wanga wane platform, sekuru wako wanga wane platform yanga ine vanhu vakawanda zvinotyisa vachiteererwa zvisingaite but vakazopiwa mota ne50,000 vakatengesa ruzhinji. It's not about kupuwa mota ne60 pounds. It's about sekuru wako is part of the history because using his platform he managed to engage people from both sides and that's when people started to negotiate, to reach an agreement for things to move forward. Happy. But if you guys continue to do what you are doing, you are destroying instead of building. Why can't you go down in history as the platforms that started to unite people? Sagare sugar. Sagare sugar rakazadzwa ne-teaspoon. You are destroying. Yes, we are destroying ZANU-PF every day. Step by step. Coolant. Ukati you are destroying ZANU-PF, I will tell you that no, you are not destroying ZANU-PF. ZANU-PF I destroy bichana zamuru kuita because tanga imazira structure ye ZANU-PF. Muru destroy masoja ne zamuru kutaureza. Muru destroy intelligence ne zamuru kutaureza. Muru destroy prison ne zamuru kutaureza. Muru destroy court ne zamuru kutaureza. One thing that I will tell you right now, in any platform yangu inini, ndine masoja aripo, ndine vanhu vekuintelligence varipo, vasiri kufara nema$200 avari kupiwa. Vanotara mupana ramba wakadzvanya ipapo. Ramba wakadzvanya mupana wangu. Nyaya yeothi chete. Dai kuri kunzi hapana othi yavakaita kuti tichamira nehurumende kusvikira zvadini handifani ndakapandukira nyika yangu. Vanhu vai vangadai vakapanduka majunior soldiers esa yangadai akatotanga chimurenga kudhara. They are not happy. Havasi kukwanisa kutenga chimurenga because of oath and oath haisi kuzobva icharamba iripo. Saka imimi munosvika pakuita ma-ancestors here musina chamachinja. Aiwa, vari kutotipa information ende tiri kutofamba nacho. Tiri kutoramba titoripo takadzvanya ende tichamira nevanhu. Indambokudza kuti 2028 ini naKule ndizvetiripo paballot box. Paballot paper tetiripo ipapo. Alright. Rega ndikutaurire mashoko anogona kukurwadzai. Gerera kuti ndapedza kuataura. 2008 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura, hamuna kuchitora. 2018 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura. 2023 makawina ma-elections but hamuna kuchikwachura. Saka ndawenda kuballot kuleite ini. Alright, mirai makadaro. Imbavha vanoziya chimonzwa mirai makadaro Apostle. Kwete ZANU-PF imbavha. Aiwa. Kwete ZANU-PF imbavha. ZANU-PF has got a system. Imima hamuna system. Alright, and the system cannot be removed by an individual. I told you Nichikotanga, a system can only be removed by a system. Apostle, structures. As long as you don't have structures, don't go to ballots. You are enriching an individual and making masses suffer. When you know you're not going to you're not going to reap anything. Apostle, language yamunonzwisisa. Vana veIsraeri vakabuda muIjipita sei? January 11 days izwa January 11 days yakavatorera 40 years. Ndiwo zvamuri kutoita chaizvo chaizvo. Results, tikuzoda results. Vakaita sei?
vakabuda. marizauti Do you know kuti munhu wamuri kuti muri kuripota imimi vazukuru vevazukuru zvitori nani bekuti vanenge vabuda ende vakuru vacho vakarwisa vakafaita vachifamba vachiendawo kusvikira vasvika. Do you know kuti munhu wamuri kuti 2030 uyu anenge achipo neutano hwake hwaanawo? Let's say he's 82 right now. Are you a medical doctor iwe? Aiwa, ndikutongoona old age haukwanise kurwisa nyange kana une mari yakaita seika unogona unoita brain surgery kuti udzoke kuti mwana mudiki ufunge. But you can't fight nature. Munhu anokura. Izwa, let me help you on that. Amunangagwa vana 25 years vari vapenyu. Ndakubatsira statement yako. Yes. Because vakura. Exactly. But in the process yekufambisa zvinhu pamberi muri kuzvinzwa. Sit down with him. Don't try and push him because by intelligence ari kukubhita zvingaite mudharaunda we. I once said to you pa platform pako 0.5 creative ndakakuti the only social life that the sitting president knows is politics. The lifestyle he knows is politics. The sports he knows is politics. Anything that he has started is politics, and anything that he wants is politics. Wakafika kuti ukadya na president mundiro imwe chete muchidya sadza nenyama apa vanogona kutanga vambokuwandisisa dzimwe nyama utasadzione because he is a politician naturally. But zvinhu zvavo zvese ni politics. Tikazoda kurerutsa kuti tizviite zvinyore zvokuti vamwe vanhu vasinganzwisisi vanotiteera isusu chitsotsi chekuti ari kuwandisa nyama muplate kuti ndisaione achidya ega. He's a politician. Inzwa, ndosaka muchiona tichiti isusu there should be some people who are able to reach out either to him or to his office or to his confines or to his close colleagues. There should be some people who could do that. But fire, you are making him not to trust anyone. Has he been right from start to finish? No. I can tell you that. But because Munamamchiwa attacker, he's bound to defend. No, we are not attacking him. Nyaya kuitika ndeyekuti maZimbabweans atibudirane chokwadi. Tikatarisa history yaMnangagwa kubva achibva kumashure uko pamwe vanhu vese vakabva munzira yepolitics hatisi kunanga iye kana kuti chi. But tingototi ZANU-PF kuti vanhu vachipinda varungu vanosmith nani vachingosungwa vachitoita rafu vachirowana nevanhu ndo language yavanotonzwisisa iwo. But nyaya yekuti ndeyekuti vanhu vaya zvekutaurirana nemuromo havatoteerere vanotoda kutoitirwa chipawo ichocho kusvika vasvika zvekuti totoanawo zvakanaka kuti vanzwisise. Ayewa kutongotanga nekutodhikirikina zvekuwandisa nyama zvaanenge achiita izvozvo ada kuwandisirwawo nyama yacho awandisa nyama yobva wandisa mavheji anenge asara wepapapa Kulent zvauri kutaura izvozvo une capacity yekuzviita here? Ivo pavakazviita vanga ne capacity yekuzviita here? Yes, they were begged. China begged them up. Tokyo begged them up. Taurai vakawanda, they begged them up. Havana kungoramba Russia, they begged them up. Isusu, we don't want to go that way. We are a peaceful nation. Let's find in why using your platforms, find a channel, a path, a good right. Which way is the best way to engage them? So that people engage. In-house divide. This is now an in-house divide. Them. If you don't engage them, that's what the problem is. Mwanzori akati, let's engage them. Akanzimuvengi. Let's engage them. Akanzimuvengi. Akusikura engagement nei. Baba, pana vanhu vakaita sana Morgan Komichi, ana Douglas Monzora, ana Maikupe, tichisa ana Hopo Ching'ono, ana Simba, ana Gambakwe, atiteerere vanhu aya madhara yanga amboita zvaanoita ikoko kuZANU-PF. Isusu takutuya negeneration yavafana. That would be very wrong. Murikona vanhu vanenge ana Hope wewe vakarara mujeri. Musaite zvekutamba komana. Akagara mujeri for a long time munhu uya.
Saka all of a sudden makumita enemy ndo problem yenyu imimi Opo was sent to class chamisa. Opo was sent. Kusungwa zvinosungisa zvepolitics dzekuZimbabwe vanofana kutoziva kuti zvinosungisa zveya zvepolitics But Kulen, inini chero pese panopinda kuZimbabwe ndakatovhara matinde hwindo yemoya kuti toziva zvinotosungisa ende neto ready for that ndakatosungirwa nyaya idzodzo handitombo regret ndotofara kuti vana vangu vachaziva kuti baba vedu kana kuti sekuru vedu vakambosungirwa zvinhu izvi saka zvokuti munhu akambosungwa tinakana yes, sir. Hello? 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 Hey, Apostle. Hello? Hello? apa nokutaura chokwadi pamberi paJehovha mpenyu anorarama. He lost support. If he had 2 million, this time he's only left maybe with 1 million ignorant people. Vanoziva chaivo they are out of this. Sorry, man, sorry, Nanambodona, internet yangu yangadzima, saka I think I lost some of the recording, Papa, but we can carry on. Listen, ndati inini, kana ndiye ndega yanga yadona, ndati inini. Tendai Biti is intelligent and in politics is marvelous, is a genius. Wiwa is intelligent and in politics is a genius. Yes. Madam Coupe is intelligent and in politics is a genius. Monzore is intelligent and in politics is a genius. Why have all those people become enemies of your struggle? I'm not going to every day. And one person is always correct. Why? Vakapuwa mari. Vakapuwa mari. Vakatengesa struggle. Vangakutaza driver kudriver chibhazi chakanaka kuti chitima chinyatsoenda mberi. All right, Kulend. No problem yekuti munongotuka but you don't want your leader to account for questions. Apostle. Your quietness, Mr. President, your quietness is just killing us. Knowing that we have been working together, moving together, supporting you, heart and soul, but all of a sudden you just want quiet on everyone else. Why can't you address us? Apostle. Ndikumbura kubvunza titoda kuita a progressive discussion inoenda kumberi. Ndikumbura kubvunza, the problems the people of Zimbabwe are facing right now, is it because of Nelson Chamisa or because of the Mnangagwa regime? Ngatingotangira pa Second Republic apa. Let's not go back. Both. How? Both how? Right. Ndokutanga nekuna president, the sitting president. Yes. He has come to a point where he is now having his own close confines because of the fear that is now getting. Let's read one blessed Gezaish. The fight blessed Gezaiah, it's only because it has been made to spill onto the public domain, but that fight has always been there. Musakanga with the White City Stadium bombing, eliminator. Musakanga with the poisoning of Chiwenga. Those are not normal occurrences. Mutambo wemuzanu uya. Ndogaendesa namai mahofa. Mutambo wemuzanu uya. The very same person I realized that Emerson Rutinesa iwewe. Grace Mugabe, Grace Gucci. Was she not yesterday with Aina president? Was she not together with the president? Those later politics. Don't show people that we are enemies, even if you don't like each other. Pretend. Because enemies and friends are the same. So because issues are not being addressed, and I think from what I'm hearing from people's platform, that needs to be addressed to him, is the projects that you have prioritized. People are saying they haven't benefited the mass as much as you've got a broader vision to 2030, but they haven't benefited the mass because they haven't created enough jobs. Number two, the president wants to be told that you have got some people close to you like Wicknell, who are doing things which I think are good but are bad for the nation. Because all of that needs to be expressed to him. That's me being fair and honest. Tochi vaipapo toya kuna opposition.
opposition, you cannot take people into the election box. Opposition itore. Why are you fooling people when you rightfully know kuti una gonna support your system iwe? You haven't done anything to unlock the system. Why are you making masses to suffer? And then after that, after making them suffer and making yourself to gain, you keep quiet on them. Those are not both are to blame. But in another thing, sorry, Mike, I'm going to get better battery. I think Ipapoga, my tendera kure. I said the problems that we are facing, we as Zimbabweans, right now we don't have electricity, we don't have water, we don't have mabasa, we don't have zvikwanisiro zvakawanda migwagwa, mvura isikubuda pamatepi. Who to blame? Vamnangagwa or Nelson Chamisa? Nati boss. But how do you blame Chamisa? He's not even in power. After the 2018 elections, Amnangagwa was at one time we were in office. After the 2018 elections, Paitika Zakaitika Maro Ginja, Zania Torachu, immediately my winner. President requested for all the president's grievances to come for Poland. Every other losing candidate, whether they had zero votes or 1 vote, they went. It's only Chamisa who did not go because of pride. He was I'm inviting all grieving presidential candidates that are contested in 2018 elections. And the core was not supposed to come from a player, was supposed to come from SEC or an independent player. Saka Chamisa was wise to refuse that. There were 23 candidates for the presidential position. There were 2. And then my project is candidates for the presidential plus they are ZANU-PF projects. But their votes were never going to account even for 1%. So obvious, we know it's only 2 players that were going head to head. Amnangagwa and Chamisa. Chamisa go. Why can't you follow in the path of Morgan Tsvangirai? He went and he bargained, and from 2008, 2013, because Morgan Tsvangirai, besides knowing he humbled himself and he went for engagement. Why could Nelson Chamisa go? After my personal gains, he's not doing this for the people, this guy. He wants personal gains. Why didn't he go 2019 and bargain with the right? Listen, that we are in an agreeing president. I had numbers almost equivalent to your numbers. What I want is I want to be the 18th prime minister, and I also want to come in with my 5 ministers. More power, my 5 ministries higher. Morati munakumbira remote ari yemuridzi TV. Azviitika bonga yacho takaramba. Ngaoneka TV yacho. Ngaoneka TV yacho kana iri yake. Ngaoneka inga TV makazona kuti FC yake yakatwana chilabangu. Aiwa, mugona tichi apostle. Let me give you a simple and clear example that you can relate to. Dynamo sirutamba ne Scotland FC anditika, and then Scotland yomva yanzi yapiwa pena isiri pena yomva yawina anditika. Problem aitika ndi ref apa pena isiri pena. Basatonzi aiwa Scotland yaita sei yawina Dynamos yajikiwa. Scotland yozoenda kuti ku Dynamos yoti Dynamos muri kuti makadyiwa chuya ititaurirane. It doesn't make sense kuti Dynamos iende. No, it does. Vanotaurirana chii? Vanotaurana chii? Because my players zvaenda pa public domain
kuti yes takapuwa pena tikagoesa tikawina neyanga isiri pena but tiri kuti uyai titaurirane either we will talk for a rematch or we will say we will put conditions for the next match in black and white. Those zvinoitwa izvozvo. Remember, these are players and that's why tine zifa inoongorora inoisa marefu nechii. The same applies. We've got Zeki. Zeki ndo bato racho ramutaura kuti it's part of joke. It's ZANU-PF project. Kulet ambodibvunza akati makadanwa naMwari here inini. Ndakazvinyora one izwa dzoke and I Facebook pangu ndakazvinyora before election kuti Mnangagwa is going zviri kuitika in the ballot you will win but final result Mnangagwa will win and it will be inaugurated. Vanhu akati unopenga waita sei ndo zvangoitika ndo zviripo hapana akazobhuya akati sorry. Saka chinoitika ndechekuti certain things munozviona kuti apa zvinobuda zvakadai apa but kuti zvipinduke kudai sepanoda kunzwai but problem yenyu. But maprofesi menyu musati mambona vanhu vachita mufiro webenzeremo. Number 2 ndinoona kuti munomuprotecta Sterek hamudi kuti abatwe ndo problem yenyu ofutini. Aiwa chamisana wingi dzinga You don't want it to be put to account. You were saying something, Kulend? But Mnangagwa no project wanandofamba nemazibodyguard hobo nemazimotaketi chichi zvakawandisa ndoti nigirikini vanhu vaya vakatowandisa kutoprotect. But apa muri kuona kuti apa musati mapindura mubvunzo wangu ndimbori ipapo ngatidzokei tati who is to blame kushayikwa kwemagetsi kwemvura kushayikwa kwemabasa mugwagwa isiri kugadzirwa neku high rate of corruption iri kuitika Chamisa or Mnangagwa. Do you know right now President Mnangagwa can order Wikile to be arrested and anoswera asungwa? Mira ndoda kupa a neutral view. I know inogona kutadza ukufadza imimi nemasupporter acho ese. Ndogona kutaura kuti number 1 Chamisa is to blame and I'll tell you why. Because he is supposed to be the opposition party that's supposed to be doing the checks and balances but he is non-existent. Okay, because he was too proud in 2019 for him to be engaged so that he gives them the checks and balances. Ipapo tababata Chamisa is to blame anditika is out of picture. Let's say Chamisa is dead atomborimo politics zacho. What is ZANU-PF doing right now? Chatruguti atisqua blame. What are they doing? Atina magetsi vanhu vari murima izvozvo as we speak. Hakuna mvura iri kubuda patepi masuweji ari kurana. Murikuona zviri kuitika here. I'm not here to defend ZANU-PF. I'm here to enlighten you zvamurikuona kunge muchibvunzawo futi imimi. But ndikataura munomanya kuti ari kusapota ZANU-PF ari kudefenda president. No, because imimi munoda kuti taurai nezvaMnangagwa musataure nezvaleader wedu. Ndo pamuri kuita problem ipapo. Isusu we want to go to root of the problem because ZANU-PF has been in power for the past 45 plus years. And right now tinema industry kuchitungwiza aimborana tirapfana tienda kuchikoro akavhara kwaigadzirwa mukaka kwaigadzirwa magumbezi vanhu vachimukira vachifamba vachienda kukoni kwakwe vachienda kubasa enge zvakusisina akavhara ese. Last year makaona mashopu aivhara. So we blame Chamisa papi papapa. Right now, do you know Mnangagwa can order kuti Mtuli Ncube iwewe you must be investigated. Mari iri kufamba say mari yakadai you must be arrested. Anoswera asungwa. Chivaya anoswera asungwa. Nevanhu vese vari kurapwa anoswera vasungwa because he's got power. He's in charge. But Chamisa is haana voice. Yes. Ndoda kukubvunza. Because zviri kuitika because hapana ari kuisa anonzi machecks and balances. Saka mimi apostle munotaura kuti mumba menyu mimi imunotaura kuti mumba menyu mimi pakashaya munhu anokubvunza yekuti hamusati mabhadhara rendi kana kuti hamuna kugadzira bhaubhu here hamugadziri here bhaubhu muchiona kuti bhaubhu mumba menyu rakatsva hapana munhu ari kuita machecks and balances ekuti global renyu apostle raane 2 months rakati hausati wambopinda mimba isina kana bhaubhu wonzwa haora chingobatidza kana tsvagai kana kenduru kana ngongobatidza hangatirare vatoripo vanhu vanopfungwa idzodzo zvimwe zvinhu unogadziriswa nekuchallenjwa. Saka uri kuona Kulend kuti hapana kwatiri kuenda nevanhu veZANU-PF vanoramba kuchallenjwa kwacho vanoramba kuuya kumaplatforms edu
vanoramba kuita zvinhu chaizvo Aiwa, do you know that right now Apostle people in ZANU PF platform kwenyu because you are one-sided. Be neutral. Mukaita neutral, let me tell you, I promise you 100%. Vamunenge muchida munondiudza, I will try and reach out to them and I platform up. Mumbotaura nevakomana. Ibasa racho iroro. Kwete ndiri munhu wezanu aiwa but paripo kuti unopushira kamanagement platform apa. Mumbozwawo zvakadai izvi. Muchitaura muchipawo pfungwa dzenyu. You never know what will come up with them. Both politics are run when munhu one. Inini chandokuudza ndechekuti vanhu ivava vanotosvika kuuya because hativabvunze kuti unofarira wingidi here. Tinovabvunza ma-right questions. Yeah, but my right questions are yoga. Prove to be neutral. If you prove to be neutral, and how do I struggle? Rambai means struggle. Be biased towards your struggle, but show a bit of neutrality. Whether we don't know because Mugona Apostle, let's be honest to one another here. Let's be honest to one another. We can laugh, we can joke about certain things, but people are struggling and people are suffering, Apostle. And the chosen few. Most of the industries, they are not benefiting the local Zimbabweans. How can that be rectified? And how can we control most of the business so that they are run by Zimbabweans? Should we want a week now, Georgia? In any personally, I for one, I'm totally against that, and I'll tell you why. Week now, what you should have done by now, city on the week now. Kana kune town on the week now. Kana kune ma business center on the week now. Kana aruda say again man business center on the say week now. Rather than just him issuing money, I'm totally against that. I'm not because I'm saying my poor, but it's in my repa motor. Don't worry, I don't know where to go. No, not to poor. Don't worry. Aiwa, Chimbonzi why? Jonah Nati, imimi tika defender certain things ka. Muna matikanda kwa kadaro. Aiwa, is it kuti mirai wakomana being neutral. Because a person like Wick now, you should be inviting him onto your platform. The mujenzi wakuti akumbotuochi. Well, ininu ya ntombo dekana kumuona pa platform pangu ya. Chinzwa manje aiwa inzwa iona gorada udumona pa platform pako. But to be honest, inzwa me to be honest 100%. What is doing, no one can stop him from doing that. But what is not realizing, he is actually making it bad for the sitting president. He is one of those people who has actually brought challenges to the sitting president. Here's that guy weak nowhere. Because of his actions. And I have proof. I can stand in court and testify about documents. Hey, I can testify. I'm totally against what is doing about giving people. He's supposed to build maybe a center. My shopping center, my shopping center, which employ man. Basa ririmo mZimbabwe kodera muna basa. Chiyangwa ingari mbavha yakangwara. Things are being done yet, I think. Chiyangwa ingari mbavha yakangwara. But inzwai nekubira kurunzwa kuti pakuya Zimbabwe ngada yavhara madhova komana ngatimbotaurira nechokwadi. Right. Let me read you this joke here iri panapa yandaona. Ndikuratidze kuti zvasvika papi zvinhu zvacho. Zvanzi if you put the ZANU-PF government in charge of the Sahara Desert, in 5 years there would be a shortage of sand. So we don't need to support them. Varikuba vakomana singaite ende akusikunyempa. Ichokwadi ende iwo mZANU-PF machoka pane vamwe vari kutadza kuba ka ndo vari kuita noise. Vari kutonetsa kuti hadaitaona mukana wekuba. Saka let's have a discussion yekuti tikazogara pasi ka
of course taitsana naro. It's not about kuti ndiana azowina ndiana uya nemafacts, but we want something chekuti tikazogara pasi so takuteerera one day toti guys dai papasina conversation yatakaita naApostle makore iyi. Look, government yedu yakazoteerera ikazochinjawo ABCD. Takutaurawo zvinhu zvichienda kumberi. And chinzwa manje zvawataura zviri right. Inini ndiri kuti why can't you make your platforms neutral and then invite these people? Then at the very same time, you should be able to reach out to them. Iko kuZimbabwe ikoko muchiona pindai mumaministries, pindai muchiona ma-executive secretaries ema-ministries ya. Zvese zvinotaurwa through those people. Hapana asiri reachable. Munhu wese ane mobile phone. Vana munozara vanoganza sei? Hasiwaziya Apostle. Ndakatongona kuti pakanzi DJ Holly. Vakatongona kuti DJ Holly mumessage inenge yatonyaya hombe. Titori mhandu dzestate isusu titori varakashi. Vanokuona as if you are enemies of the state because of the way you guys are approaching things. Aiwa kaPostle, ndakaita video musuno ndikataura Trababulance yakanaka, tinotenda basa rakarohwa, but tiri kuchema kuti hakuna magetsi, hakuna mvura, vana havasi kuenda kubasa. Tiitirewo plan mukuru. Handisi kuti ndaita neutral. Trababulance wogumira ipapo. Then wozoita the next video. Ndenda kuti ndakapuwa mari. Ndenda kuti ndakapuwa mari nezano pia kuti quotation yekutanga ifanira 44 million vakutanga kuti nyebera. Zvacho pakachete chanaka chakanaka kuZimbabwe pane patobiwa mari. Patozari pane munhu apfuma. Yakavakwa zvakanaka but pakabiwa mari futi. And do you know pane chimuti twakavakwa pasati ngobvumirane ipapo. Who is supposed to be doing my checks and balances? Ma-auditors ezano. Aiwa, ndo nyaya dzinotaurwa mupali manje edzo. Pamunozwa kuti muparliament paya. But in parliament right now hamuna opposition. Kuna zvakadai. Ndo vakapa quotation yemari yakati. Ava vakadai so. Ndo ranga riri basa raTemba muliswa manje iroro. Ndo zvaaigona sabhuku manje izvo zvesvo. Akabvisirwe chida yakatodzoka nanhasi ndogona kumusapota ngaadzokere ipapo zvitori nani. Pane mumwe akaiswa rinenge gatyawo zvaro dzungairwa rakaiswa ipapo riri kuitei. Ani mwana watsvangirai? Dzungairwa rera ngaabve ipapo hana kana chaari kumboita. Pana zvozikanwa because ataura paplatform yaOla. Aiwa, muona kuti kwera platform yaOla. Chii chaari kuita ichocho hapana katisi kumuona kati because unofanira kuti ukabva mumwe munhu anga ari bhokawo panzvimbo wochiratidza kuti tiri kuitawo something kwete kutanga uri ngonzwa uri ngotengwawo futi zvingonzwikino tikwadza neBP zvashuwa isusu. Ngatitaure chokwadi. Norton was developing better in a subbook than munhu apo, but because of peer pressure vanhu vakasvika pakubvisa munhu aitaura. Vane munhu auzoona kuti saka aikona kungomhanya kuchinja munhu wese start to prove yourself kuti inini I'm worth it. Look at what I can do. Look at what I can offer. Not just kungotula kungove a minister for the sake of being a minister. No. Kuna makatorerwa vese maminister, and one of the ministers ndakamona akutaura ndakabvizwa nemunin'ina waChamisa anachamisa ndikati zvavaindita mupati but ndo pati yakakupinza ipapapa. Why were you not saying it before you were in parliament? Inzara yevanhu vakurunganya nava vakatengwa ndosaka ndokutaura kuti isusu inini kana ndakuzopinda inini ndichatsvaga mari yangu for the next 2-3 years pari kusvikana 2028 tete ane bhegi rekuchitengawo vamwe vanhu ikoko ndo zviri kutongodiwa inini. All right, let me ask you guys on a very serious note, very, very serious note. And what I say, God knows I'm promising you honest. I'm not buying you. But in the good thing inini, itaima platform any neutral. Mutasi a struggle yenyu, but make sure your platforms are neutral. Then definitely 1 or 2 foundations, I'll push them to back you up. So that my platforms they become your businesses, and then you discuss things openly without denigrating one person or supporting another.
kana muchisapota musapota vese muchiona kumasaidi kwese mukadaro so definitely there will be a foundation behind you ndiri kutaura chokwadi china mwari takudzokera paipai pamambotaura kuti Nelson Chamisa haasi opposition haasi kuopoza pari kuda anoisa machecks and balance. Isusu tikatongoita izvozvo manje ana Gambakwe ana Mukoma Simba nana Hopwe vanorasa muswe. Saka tikaramba tiri kwatiri ikoko vandozati ndikaita ichapa nayo vachangono broadcasta kuvanhu 2 million wavo kana 3 million. Saka tofanira kuramba tiri ikoko. Tofanira kuramba tiri ikoko. Aiwa isusu tisi opposition. Exactly ndokwatiri ikoko. Aizobata munhu wese. Isusu tobata munhu wese. Isusu tobhondodza kwese. Munhu wese. Iwewe mpana nozi kuleti iwewe usatobata munhu wese asatambokunzwa uchitaura zvachamisa iwe. Aiwa asaka makatanga kundizama manje bvunzai nesana hola. I was the first person inini ndichitotaura nyaya yachamisa ndichiti why azodai adai madhezi acho nyaya dzacho takatozitaura tikati apa pabhaizika Mr President apa zvinhu zvakadaiswa zvifanira kunge zvichiitika izvi takatotaura zvinhu zvese izvo but nyaya hatirambe tichizotaura zvemunhu wekuti ataura kuti iye atora nhirikini sabbatical nhirikini ambomira kuita politics hatirambe takuzongoramba tingoti teki tichinhikirina tototaura kuti apabhaizika. Ndoda kumbokubvunzai something out of interest. Nelson Chamisa ari papa handitika kuti akutanga pati yake then vamwe vese vakabudiswa ava tendai biti madam Kupe wiwa nani vese ava nana Mwonzori vogara pasi vobva nana Hwendi vogara pasi votakomana ngatibatanei let's clear our differences and let's form a party. Saka pane tuma party ine vanhu vakabudiswa vese vamaiti vakatengesa struggle neuyo wamuri kuti ndiye muridzi westruggle munoenda kupi inini? Tinongoenda kune party iri kuti pasi neZANU-PF. Aiwa dziri tu dzese dziri kuti pasi neZANU-PF but imimi munoenda kupati ipi because hamukuda kuya hamudi kuenda kuZANU munoenda kupati ipi yachamisa here kana kuti ava vabvumirana kuti akomana takakanganisa zvatakaita zviya let's respect each other let's build a party inodrive vanhu ichienda kumberi. Where do you think most people will go? Where do you think most people will go? Aurarenda una Chamisa vozwa Chamisa vanomuda. Mukuda epeseni ka ani mukona andati vanhu ndati vanhu. Chamisa is popular but not powerful. Mwonzora has proved that is powerful than Chamisa. Shabangu has proved that is powerful than Chamisa. This is say because akatengwa neZANU-PF. Akatengwa. Vanhu vese vakatengwa vevai mukuona vakatengwa hatiswera haizo nyaya idzodzo hatidi kuswera tichizitaura idzodzo zviri pachena vageza vakabuda mupublic domain vakataura kuti we know kuti Chabangu was Emerson's project saka iyo yangatisane nayo iyoyo. Exactly. Inzwaka zvese zvinoitwa kakunzi somebody was somebody's project kutaura kwese haana kutanga ari project but akaonekwa loophole yeselfishness kubva apenetretwa neipapo akaonekwa kuti ane nzara. Aiwa do you know Shabangu akataura naniko I still remember the name vanhu tu vakatanga nyaya iyoyo aivambotangwa vanhu vakawanda kanyaya vanhu tu vakatanga nyaya iyoyo kubva vaudzwa loophole kubva vashandisa loophole vachaputika kubva vatanga kubhekwa up. Obvious, if opposition is being destroyed, the ruling party will be happy. Those ones that are the opposition, no one wants opposition. But one thing that I will tell you, one thing that I will tell you, nechekuti kubva kuna Douglas Mwonzora paairwisa Nelson Chamisa akatora Harvest House chainaka kwake aidiwa neZANU-PF vaachibvutirwa I think ndimaikupe pawakazorovana kunhingirikini uko kuhotera uko parowa munhu mbama vaabva ipapo komicho vaajoina vachazobva energy chakuna Chabangu. ZANU-PF kana usina kungwara kana usingaizive ngavachiteerera zvandava kutaura ezvinezvi panapa. ZANU-PF inokupa mari yokushandisa panguva yaoda kukushandisa kana vapedza newe vanenge vakuziva kuti une 5 mhosva dzako dzauri corrupt ukangoda kusumudza musoro chete ombati hawakanganwa here
look at Moses Mpofu and Mike Chimombe na Moses Mpofu kwavari ezvino izvi. Saka izvi kaizvi vakomana munogona kudzinja mari idzi muri ma-MP muchitengerwa mota muchiita sei, but hakuna chisingapere pasi pezuva. Mai Mugabe vaitaura kuti hanzi Mugabe uru ari pawheelchair from behind the grave achiita sei. Idi can route 2030, but his time will come, achabva and achapa mhanya zviri legendary zvaitaurwa nani naComrade Nyoka Yemabhunu. I think ndokuti nyaya yedu ipere kana kuti iwane kuzorora, because komana ngatisanyepera nayo vanhu ava vari kuita zvavari kuita, but one day vachachema ma-MPs aya. Ndikukutaurira, and mark my words, and this recording will be online. Right. Let me tell you something. Do you know why people are backing the M31 movement, and why people are so hopeful about it? It's because power. It's because power. And in Isaiah Parara, there's a lot that's happening behind the scenes. I can tell you that 1,000,000%. Isaiah Parara, Isaiah Parara. Mfundisi wako kule ndari uya netumwe tumakuwa azisati yaparara kuna aisati yaparara andikutaurira aisati yaparara but vazviona kuti vashekwa. Ndakakutaura kuti last broadcasting yavo yakakatwa because vanga vasvikirwa pavari chaipo. But inini hangu kusangotaura but dzimwe nyaya ndechitoziva zvangu but ndinozongonyarara. Dzimwe beta kunyarara because munodiscourage vanhu. Remember mune following. Let's not undermine that. You guys have got following, but that following tangai kuidzidzisa chokwadi nekuitaura chokwadi kwete kuvataura kuti tomorrow is gone. Who nokutamba ini aya mastatement mastatement agamba ako iyayo gamba ako anobvisa Mugabe anobvisa Mnangagwa ka 5 per week kana kuti ka 5 pamwedzi. Mamwe mazita asina kuataura panapa. Mamwe mazita akata sanani. Ina ndamuno wandosvika ka indotaura munhu wese ndosanda kudzana hope wenana Mukoma Simba. Ana rumba tichataura kapuwa mari nana kasukuera tinakana basa nawa. Atoziva. Tinovaziva kana yakomana. Ndosaka tataura kuti isusu tikatokwenda neutral zvadhakwa. Ukata neutral unoba uchikataura chokwadi unoba uchikabhondera munhu. Aiwa. Aya machana anenge akaenda kuvanhu vasiri vai. Zvamuita mina ndikutaurire. Zvimwe tikataura zvedu but ZANU-PF tinomboishungurudza vanotozviziva. Mina ndikutaurire. Kujongwe vanotozviziva kuti tanga nekulaika vari kutozviziva izvi pakatoipa kuti pazvatobhondoka. And unoziva chii kule iwewe kule ndokuti chokwadi handitombokufollowe kana ka1 but for some reason unoongoramba uchiapia pamusoro. Handizoti sei channel yako ichiya pamusoro pemachannel wese pane ndichiona zvinhu ndaona kaslogan ngandoti auyu mufana uyu akamboita sei kumufana uyu. Engine search optimization ndozvati kutaura tikapinda mugovernment umu tinochinja zvinhu zvausingade kuona unoramba uchizviona online. Panongo mutactic usingazivikanwa naminista wenyu anonzi anuyu Mavetera. Hatomboziva kuti zvinofamba sei. Tomuudza kuti engine search optimization inoitwa sei. Chimbonzwai. Inini hangu chikumbiro chenyuka tingarambe tichitaura kusvika mangwana, but what I'm actually asking you guys to do, I know you would say you're professional, which is good by your side and by your standard. I don't dismiss that, but what I'm trying to say is try to make your platforms neutral. Although many sides mood, but try to make your platform neutral so that when you are reporting some of these things, reach out to those players. In politics, like platform paying confident enough to know right, but they will also give me an opportunity to explain one or two things.
Toka takuwa propaganda. Chimbo sacrifice yaka munhu wano wezanu PF mombotikandira timbodila naye. Kana supporter zvavo. Kana supporter zvavo. Imi munotoda Temba Mliswa imi. Tipei sabhuku titaure nawe isusu. But sabhuku wazendo wezanu PF. Ndinowapekera message ndikutokupromise pamberi paMwari. Ndikuwapekera message kuti sabhuku kuchimboya kutana napana. Kule sabhuku towadere. Hai ndanyatsoda munhu wezanu cheche man. Na sabhuku pane zvinhu zvakawanda zvekuti vakamutofight out tiona. Saka teti mboneka certain respect. Ndakana mdara chinos. Munhu kuti tofanira appreciate zvakawanda zvakaita. Ndakana mdara chinos. Amutsangu handizire hangu. I don't know whether you channels or not, or how confident or comfortable you will become on your channels. But not after what I promise, not going to country message. Yeah, we are to die. I am Changwa Skumuda. Skumuda with Ayo. At Skumuda Mchangwa. True that Tipera and the Tatenda Mavetera to a pana to which twashe to start to funga. When you saw Buza, Waruchage, who's an OP of Waruan nature, Shawarua. Pangwanga to only sell. I'm still constructive. Mupana, and you are not believing with Mupana, Zanu PF. Achite. Ipapo. Achite Zanu PF. Arwete kupati ndingine. Yechembere. Yemachembere. Imimi muri wapana mimi. Muri ku opposition ye Zanu PF. Kuri kuitwe iko kwa muri. Tipe structure ye muri kufollow. Do you know right now murandu kutare chokwadi? Right now amuna party ya muri kutera. Ayo atina. Iso atite zoma party. Istomira ne vanhu. Izwa vanhu vari kuda party. Chivaudza party yekutera. Makabatana nevanhu muri kuyi. Ndosaka ndakuziva kuti 2028 mirai muone isusu tiripo paballot paper ipapo. Ngopinda. Hai tutopinda manje muri kugara South Africa kaimi. Aiwa. Vakomana, Mwari watinonamata uyu ndimwari mukuru uyu. Muchaona kazvenyu zviroitika vamera. Kuchamanywa. Zviri legendary. Ndaseka zva. Chimbonzwai. Pane vamwe vanhu vakashungurudzwa ezvinezvika. Mira ndinambokutaurirai. Why I get so disturbed nequietness yaChamisa. Vanhu vanoti aiwa, hamuna kutaura zvaari kuita nekuita. No, that is very wrong. Pane umwe mudhara akamborohwa so anonzi madzibaba weshanduko. Munhu yakarohwa uya uya. Ya, ipapo ndopanzwisisa ba. Achibonzwai, imi muri makaona shamu dzakadhinda. Ini ndakaona video achirikitwa. Ndakaona video yamusina kuona imini. Achirikitwa. Akarohwa munhu uya uya. Achirohwa nevanhu vezanu, nepolisi yezanu, nemapurisa ezanu, nemastate agents ezanu. Ezanu pia. Chimbonzwai, the point I'm trying to drive. Munhu uya akarohwa. So then somebody goes quiet and doesn't address people. Murukona obsession you think that guy is feeling? Murukona obsession ya muna yona advocate Nelson Chamisa Apostle. Ndo yatina yona mnangagwa hiyo. Opposition. Chimbonzwai, inini murukuti opposition. No, inini I think between you guys and me, I'm the one who's speaking for the people than you guys. Avite. Was it you are speaking from Nangagwa? No. I'm speaking for the people. Because how can you take people to war? You are defeated. You go to Onyarara. And this is what's our next step. In a strategy. That's wisdom. Action speak louder than words. Apostle, there's no prize for the struggle. That would say something. Ndakambonzwa mushana mchiti vapana like ana Cooksman muchiti vaka nigirikina vaka nzona sei vatone manigirikine kuti vakashanda vakadidi havana chavakawana nditi. Chamisa wacho haatorino zvakatowana. Itora zvekuba projects akatoitwa itori loss. There's no prize for the struggle. All right. Chimbomira. Mustruggle kuna mwakatofa havana chavakawana. Ndoda kukubvunza iwewe. Wati Chamisa hana chaakawana. Ndozva uri kutaura kaiwewe.
koindikakudzwa ndikuzatani chaakawana tetano tochiziva tudze exactly saka ipapo tsigai chamisa will not fight pana kuda tagwire azviite ndo zvakaipira kutambira mari nekuseri chinyarara inyaya iyoyo atari kuitaura futi saka manotaura saka chamisa akapuwa mari natagwire isina umbo. how can you fight your master? You use people and now you can't fight your master and you're promising people another. Don't do that. He must not do that. I'm being very honest before God. I just could have landed na basa. Isusu mukunza matauriro amuri kuita apostle aya ma-emotions amuri kuita kuti chamisa ari kukwadzisa vanhu mukangoflipa coin iroro semucoin iroro ka tisu tiri kuseri kunoku tiri kutarisa kusaidi kuna Mnangagwa achiti Mnangagwa ari kukwadzisa vanhu saka muri kuona saka ngatichinzwana naye and let's find the common ground. Panofanira kuita vanhu vanoita machecks and balances. And the people who are supposed to have my checks and balances are held by one person who keeps giving them hope when they are not going anywhere. Yet you are keeping out, you keep kicking out your soldiers. Vamakafamba navo anatenda iditi anawiwa ana madam kupe. Why are you kicking people out? Those are the soldiers of your struggle. I've never been a part of that, but those are soldiers of your struggle. Somebody has to answer as to why he keeps kicking people out. Vanenge vakompromise. Vanenge vakompromise. Asiri compromise ndiani? Ndini naKuland. Andi maona kuti kana iye wacha munomutaura. Aiwa, ndikuti indotaura zvandoziya kana taure kwanisina kuswera. Because mukona right now I'm feeling comfortable ndokwanisa kubata phone. Ndofonera Kuland ndoti Kuland apostle want to do this kind of let's have a conversation na apostle and then I agree. But tikafamba down the lane akaona vamwe vanhu vandakunza pa platform vari dubious somehow. He's got a right to say that I'm cancelling DJ Holly because his character nevanhu vakutamba nawo. Ndo zvinongoitika futi ndosaka tidzokera kunyaya yaGamba akwe. A lot of people they've been on Gamba's platform but they seen kuti mafambiro atafeswe nevanhu vari kudhila nawo ka asibo and they pull out. Same applies ku ZANU-PF futi. People want to warn kuti zviri kuitika zvakadhakwa and vanobva vaita sekuenda kuopposition. Ndo zvakaitika futi naChamisa akazoona kuti vakomana puwa mara vakomana tambira mara uyo akuita mukonyo uyo akudai so and vashandisa wisdom and then he pull out. So tine mweya yatakapiwa naMwari yekunzvera yekuona kuti okay apa apostle arikutaura zvinhu zvine wisdom but apa apostle apa arikushandisa bias apa aiwa ipropaganda. Let me tell you something. Ndakanyora paFacebook yangu inini ndikutaurire haina ma likes but inenge ine ma views are serious. Yes. Ndakanyora inini ndikati tenda ibiti is not going to be a part of you, is going to sell that struggle. What did Jesus Chamisa do? Azvona akuenda kuti kana vanhu vese vangatengese struggle but kwete tenda ibiti. Akazomboya akatisora pose. Akazomboya akatisori. Hazvinganiko zvatakataura zveZANU-PF zvavasina kumboti tisori. Takapwanyirwa dzimba uko tikarara panze. Takapwanyirwa dzimba tikarara panze. Yakazomboya ZANU-PF ichiti sori vanhu. Matakishop edu akapwanywa. Havana kumboya achiti sori. Madzinzwa gavamba vese ngati mondaisoka kodzoka kuti aza DJ Holly hatina kuzviona zvaKuland hatina kuzviona madzibaba weshanduko imba yake haina nguva zvinezvi yakabva kupiswa apa akarohwa shamhu dzinenge dzaJesu pamuchinjikwa dzinorwadza. Imba yake yakapiswa nani? NeZANU-PF. Andinoti vapindure vega yakapiswa nani? Mufonerei mubvunze. Because mimi mukutaura kanyeza mutongobvunza munhu sei tikutaura nemi muri panapo. Hapana need yekuti mundibvunza because zviri public domain. And we know kuti ZANU-PF people and we can prove that kuti ZANU-PF people. Muzangomhanya kuti ZANU-PF muzangomhanya. ZANU-PF haina mbonaka manakiro amuri kufunga kuti yakaita apostle. Aiwa chimboteererai kana chimboteerera. Inini ndati handisi kutaura kuti ndati zvinhu zvese zvandiri kutaura zviri public domain. Ari kufira ani iye madzibaba weshanduko? Ari kufira ani? Because waari kufira Zimbabwe akanyarara. A better Zimbabwe.
A better Zimbabwe has got to have somebody to lead you into a better Zimbabwe. Who is leading you into a better Zimbabwe? Ndoba tukutaura ipapo kuti kana pasina munhu isusu taakuchiuya isusu tosumuka isusu. Handiti mazvionaka. Saka inini ndiri kutaura, at times certain noise haibatsire. Now start to put things structure. Isai platform yenyu neutral. Motanga mobvunza varipo vacho kuti vakomana. Naye Honorable Nick Mangwana, chimboyai panapa. For the first time, thank you for coming onto our platforms. Isusu we have been running with opposition because sevana veZimbabwe tikuona kuti zvinhu asi kufamba pakati. How best can you help us kuti zvinhu zvifambe pamberi, and if possible, how best can our ideas be bought with the ruling party, because taida kuibvisa takatadza. So how best can we work together? Mutititeererawo. Aiwa. Nemanyepera Nick Mangwana ubvunza maplatform utanzira kudzwa zvinhu zvine musoro nemanyepera ake. Ndozvakaida totaura izvozvo. Propaganda yese kufamba nevarakashi inogadzirwa naNick Mangwana. Isusu toita neutral, ndiani anozokrasha propaganda iyoyo. Ndozvatiri kuramba, ndozvamboramba izvo. Panyepa apa ndiani anozozviita. Hatina kuti rasai side renyu. Tati be neutral. Urikuona hora ndikuti nzembo kana kuti apa hazvina chekuita nekurasa side apa. Apa hazvina chekuita neside zvokutaura kuti apa manyepa apa zvokutaura zvekuti vakadownloada mapicture ekuBirmingham vakupatona panatona mukungumugwana nani vese vari kuposta interchange yekuBirmingham instead yekuposta interchange chakavakwa apa. Saka totaura kuti this is propaganda. Onai post yacho chaiyo original post iyo kuBirmingham kumazviona here. Ndiani achazviita izvozvo, but vakaramba vakanyararirwa vachiita izvozvo, vakatosiyiwa kana vanhu veZimbabwe mupedza vachinyeberwa, because kune umwe munhu kuti ari kana kugokwe kana kubhinga uko haana access yeinternet akangosangana neivavo zvongoramba achimbobvumirana neizvozvo zvaangozvigara nedata rekunga angohotspot ko obva atobvuma ndo zvaita interchange. Isu tobva tabuda kati papo toti aiwa ngavanyebere kuZBC kwete kunyebera maZimbabweans vane access yekutenga data. Tovaudza chokwadi kuti panyepwa. Naikule the same thing zvataura izvozvo. Why can't you take the opportunity to reach out to him? Ochiti right, honorable ndikudai paplatform pangu. Auye Nick Mangwana. Auye kana tinawo maDMs ake isusu. Auye ari too stubborn, ari too pompous mfesuya. He's full of himself mfesuya. Anouya. Ingakataura bebe akati at times I'll be joking with people. Ingakatodaro one. Aiwa, you don't joke. You don't joke nezvinhu zvakadaro ka. And it's also ndiwe permanent secretary, and tinotarisira kuti zvawataura zvese ka tinenge tichifanira kuzvitenga kuzvibhiliva. But you cannot have my jokes nehendo iyoyo ka. We know kuti your personal hendo, but kuna zvinhu zvakadaro. And you know what, Holy panyaya yaNick Mangwana unozati hatombotora zvinhu kuZimbabwe serious, vana vake family yake inogara kupa itombogara kuZimbabwe. Ana basa neZimbabwe kusango kokuti akangoya kunohasela vakangoya kunopa chete kokoko iye mhuri yake togara kwakanaka kuningira, saka anongotara zvaanoda kuZimbabwe achinyeba. Ndosaka achiti ndoya achijoka nevanhu. Because unoona munhu ari kuziva kuti munhu ari kumbari ari kurumwa netsikidzi ari kuratidza kurara ka. Haufa kuita zvimajokisi zvakadaro zvaanoita. Haujoke nezvinhu zvakadaro, haujoke nelife zone. Saka inini nyaya yangu ndikuti if possible itai kuti ka as much as mine side renyu try to be a bit neutral so that mukwanise kutaura nevanhu vacho opposition, because platform yenyu is not kind enough for opposition. It's not accommodating opposition. It's not accommodating the ruling party, because the ruling party is doing nothing for the people. Saka isusu the moment yatangopa ZANU-PF mukana a mouthpiece kuti vauye vazotaura kuti takazopa mayouth mari yakati, tinokuda mayouth acho and toona maprojects acho kunzi vakapiwa mari 10 hour maprojects akaitwa akamira so. Because right now taneta nemari kunzi presidential youth fund inongouya hakuna kana muyouth wanafana edu kumaraini wanongochema kuti mudhara zvinhu zvakaoma, mudhara zvinhu zvakaoma. Zvinopa machakaire naumwe wacho. Votodya ndovega vanoonekera futi kumayouth acho, zvimwe zvacho zvinenge zvine tine mwe kuti unotazana uyu unopenga here uri kudhivenda chiita zvicha zvepo.
All right, ngatimbodaiso. Let's, if possible, but let's do this. Imimi, kana paine munhu wamuda kutaura naye, muri kurinzwisisa? Nditumire message. Chero. It can't be chero because you have got to have an agenda yamuda kutaura nezvayo. Handitika. Toziva kuti hamuda kutaura nezvakati. Monanga kumunhu wacho. Then I will try and speak to that person kuti muende pa platform E. Make sure you are kind to each other. Ndofunga ndo zvinobatsira ndikatitangire ipapo. Let's have a kana ZBC iri kuramba. Why can't you be the pioneers of that? So you go down in history and on record kuti ndima kazvitanga. Why can't you do that? Zvishande. Aiwa, zveneutral vanhu vari machira kwakuona. Zveneutral ngatimbomira. Kumura propaganda. It's not neutral. Don't you have questions that you want to ask Honorable Nick Mangwana? Zawandisa. Exactly. So he's like, the person why uchinyepa? Why would you brainwash an apostle? Why would you believe is on one man? Uyumfana. Hands why uchinyepa? Ama numbers akaenda kubenzi pamfana uyu. Aiwa, muri kuona kuti vanhu vakatoona chinhu vakabelieve kuti chinhu ichi chine musoro ichi. Let's subscribe to this gospel. No gospel ratoda kufamba naro. Muri kuona zvinoitika here? Chandinoona inini nevanhu veopposition party yeZANU-PF, they don't want anybody who says anything from within their party. Kana within their struggle. Ndakamboramba ndichifollowa so kubva ndamboona uyu 0.5 studio DJ Wally. Akada kungotaura zva Comrade Geza akanzi watengesa struggle. But the questions that you are asking are genuine. So it's like our people have become so repellent to wanting to know the truth. Why would you leave us in that darkness? We are okay. So you might be crying for people who are okay with their situation. In the Apostle. My followers edu apa tinaona vakasiyana-siyana ende tinotovanzwisisa nezvavari. Kune vamwe vakutoti magarden boy, vamwewo madoctor, vamwe maapostle semi-walk, vamwewo machinchi. Saka asi zvese zvokuti munhu akaningirira pari kutaurwa zvinhu zveningirira asi zvese. Zvokuti tinongoteerera vanhu vaya vachitaura vachiti hwe watengwa waitadze. Kuna anagudza mudungwe kamupolitics. Kwochoita varakashi futi vakatotengerwa mafoni kuti vaya vachikomenda saizvozvo. Saka vanokutsvaka pekukubatira every day. Saka unoona zvinoitika. Saka kuti iwewe uwane following ka unobva wangoti Chamisa launching a party next week. Vanhu vanouya pa platform pako vanouya vakadaiso hobo because vari kuda kunyeperwa havasi kuda kunzwa chokwadi. Apa ndo zvaanenge ataura kuti kana udaonesana nevanhu kana udaonesana nezisame people vakuti ukati Chamisa reform a party next week vanouya chimhanya hobo waisa comment yekuti isn't it high time our former president for the people zvamunoita zviya is accounts for what went wrong and why he went quiet. To me, that's a genuine question. Kana nyaya yegukura hundi kana nyaya yegukura hundi isati yaadreswa ka hatingambo adrese nyaya dzamezvo. Kana nyaya yegukura hundi isati yaadreswa ka hatingatombotangire zvinhu zvamanje manje. Let's go kuma roots. The president start honoring up for my mistakes ake and they tell us kuti taidza marari kupi totangira ipapo tienda kumberi. Chimbonzwai uko kwakadaroka handiwanzoda kutaura because my sensitive grounds. Yes. But the advantage that I have inini mai vangu of Ndebele origin, my father Shona origin, saka hapana kwokuti ndinonzi uri kusaidi kwakati handimuri kuzvinzwisisa. I think the narrative regarding Gukura Hundika needs to be enlightened to people. Yakazoita zvayo a tribalistic thing, but initially it wasn't a tribalistic thing. Inyaya yekuti inotora a totally different day kuti titaure nezvayo kana muda kutaura nenyaya iyoyo. Because vanhu wobva havazvinzwisise. At times you see there's a lot of friction between the Ndebele people and Shona people
when we are meant to be one. I understand the pain that they went through. That's why I don't want to talk about it, because it's a sensitive issue. Yes. Unit Accord is there. Why was it signed? When people are still grieving, when people are feeling things haven't been addressed, those are questions that need to be cleared. And I feel that process, when it's gone through a healing process, a compensation process, because and do it post question what comment develop origin, comment origin. I don't want that. I don't want tribalism to be a measure of our support for politics. We are one, but that there's issues that I still feel needs to be addressed. If I want to be honest. Yeah, but ipapo ndachikotaura hangu in passing. Ndachikotaura zvangu in passing kuti kana tichiti Chamisa ngaauye aite accountable for zvinhu zvaakaita recently. Tinofanira kudzokawo futi tine mamwe ma-issues ari hanging kumashure. Chamisa ngaauye explain what went wrong after the election, because people don't know, and he does. Why can't he come or send for somebody to say Kanana Osalos? Why can't he send for them? Are they still together? Nana Osalos, we don't know. But information aisi kuti vane ZANU-PF vazive. It's also part of strategy. In politics, every day there's infiltration, in case you didn't know that. In ZANU-PF, there's infiltration, but they are knowing how to deal with it. Why? Because of the structures. In Mimi, you are hiding things because you don't have structures. Don't buy something. Just imagine, let's say Chamisa Kanza win at 2023. Who was going to be the vice president? Who was going to be the minister of transport? How can a party not have shadow ministers? How can a party not have shadow structures? Because a serious opposition. Without that, forget it. Kulend. Ndiripo. Ndinoziva here ma-stories aucharana zuva ramangwaneo kana kuti the week irikutera. Kani. Or do you share with anyone kuti ndodambozorana nyaya yakati kana kuti yakati, unless iri nyaya yakutoda contribution from that other party? Exactly. Because ungataurika zvinhu zvekune. Saka there's no need yekuti Chamisa uye nestrategy yake kuti MP wangu ndinhingi kana kuti minister wangu ndinhingi kana ndinhingi. No. Uchiudza mabillionaire apa uchishanda nevanhu vekuti vanenge vane nzara, ingatambotaurawo kuti vanhu vese kuZimbabwe nzara vanenge vanayo. Billionaire anongosvika achingo-offer, and language yemabillionaire imari pamberi vanongotaurwa nawo. Wozodii mangwana Chimbonzwa ivakomana. As long as there's no opposition with structures, there's no opposition in Zimbabwe. Full stop. Dapedza. Opposition chamurikuvararwa manje murikungoti opposition munhu kana kuti opposition vanhu vari against ruling party. Vana vangori maplayers vari kuzongoti mhanya, but opposition hasi political party. Chimbonzwai opposition vanhu. But right now, let's say let's assume we have got 14 million disgruntled Zimbabweans. But you can't do nothing because you don't have structures. Those are noise. All right, Apostle, let me tell you this. Let me ask you this. Paita someone azongonzwawo nyasha dzaMwari akazowana kana kuti proof kana kuti a video clip rakarekodwa musi wakapiwa advocate Nelson Chamisa mari kana kuti naTagwirei kana kuti naWicknell kana kuti neumwe munhu robva ralika video iroro, vanobva vatozviona zveshocked, munhu akapiwa mari uyu. Do you think kuti akatanga a party, the people of Zimbabwe are stupid to follow him, or they will follow a new leader? New leader upi? Because the problem irikuitika ndeyekuti even we are looking for one leader instead of looking for people that can put together a structure. Munawo ma leaders kudhara natenda ibiti vaya. Munawo anamonzore vaya. Vakatengwa tisikuada vane tichatoada. Tombodi kana kumunzwa. Ungataka munhu monzore wamazero. Apostle wafuti.
naye apostle munotisa vanhu mazero. It's a serious thing ngachinhu chinaivetwe. Aiwa achiri serious baba. Is why I don't know makamulenga because muranhu opposition yeZANU-PF. Akatengesa. Zvangataura akatengesa but zvangataura mukaisa kuteta mupolitics ka. Kwandiri zvinomake sense. Whatever has happened, let's engage conversation and bargain what we can bargain, especially in positions. I would rather be a prime minister. And this one, zvaakuitwa Shabangu izvi ndo zvaida kuitwa uyo, but maikwanisa kuzviita pasina a lot of compromise. Muchiine power. This time hamusisina power. Aiwa simba riri muvanhu. Simba riri muvanhu. Avanhu vacho vari kuchema ndo vakawanda. Chamuri kuchema muri ikoko, simba racho nderipi waramina? Timbonditaurirai. Simba rekuvanhu rinozouya kana leadership iripo yari kumbira. Baba, murikuona kuti let me tell you one thing. Paitaura Chamisa paipe kuti handidi kuti vanhu vapinde mustreet. Vanhu vakapinda mustreet panodeuka ropa, panoita sei handidi kugara pachigaro neropa. Zvakandinetsa kuti mfesusi yakanyarara ndikatombonetsikana. I think ndakatomboita nyaya yacho somewhere around. But ndakazozviona paMozambique. Mfeso wekuMozambique uyo akatiza mbati vanhu pindai mustreet. Right now pana vanhu vakaremara, pane vanhu vakafa, but hazvina kuchinja a single thing. Saka mukaona sometimes Chamisa achiita zvaanenge achiita zvazvika, anenge achishandisa wisdom. Pane chakachinja here kuMozambique. Anenge ane mwoyo nevanhu. But muonero wese unosheyiwa baba. Muri kunzwisisa? Akasheyiwa. Because hausi kutungamira, uri kutungamira vanhu. ZANU-PF is willing to spend billions kuti crash munhu wese ada kubvisa mupower because vanongona kuti mari tongozva kuti amwana ndiri kupai 1 week unganidzai mari, saka money is nothing to them. Saka vanoita zvese vakawana information kuti wobva waudza vanhu tichadai so next move, vanongogarira kapa next move iyo. Aiwa but chimbonzwai mukati ZANU-PF ndakutaura kuti munogona here kuseparata between ZANU-PF and government. Is one thing. Kana musingagona kuseparata. Tataura vanhu kuti chinhu chimwe chete. Separata. Kana muchiziva kuti separateke. Chamuda kubvisa hachibvisike but chinotogadzirwa from within. So be patriotic. Chinobvisika manje. Inzwai pakudai so. Inzwai. Masoja Inzwai. Handiti zvoso mukutoti masoja mapurisa eZANU. Mapurisa ekuZimbabwe makambonyatsosvika pasaidi laembobo. Ngati let's be very honest panapa. Manhuhwiro avanenge vachiita ndatoziva kunotengeswa chikafu chakachipa sadza redhola mutaundi memba chingovatera palanje utoziva kuti ndo kwavakutoenda ndokunotengeswa chikafu chakachipa. Vanoda kuvhurwa nzeve voudzwa kuti iyi amunayo inhamwe, honai vakomana munokwanisa kutorarama life yakadai kusvika vavhurika. Ndosaka tiripo pakuparidza shoko kuti zvisvike munzeve dzavo vachadaira. Vanotozviziva kuti vari pamahwani inhamo dzega dzega. Saka vanogara vachirimaindwa. Kana mavarimind vaita sei? Vachaita action zvavo. Nguva yaMwari ichakwana. Nguva yaMwari ichakwana. Mwari ndiye asingadhakwe manje. ZANU-PF inenge nyoka. Miraini kutaura ZANU-PF inenge nyoka. Inongovhunura zvayakangoita pana Mugabe, yakangovhunura but inoramba iripo. Aiwa hakuna isingaperi kaya. Wakuru wakataura kuti chisingaperi chinoshura. Aiwa ZANU-PF. Revolutionary Party. Yaitochikidzira vanhu chiti takaenda kuhondo takadidi handiti. Izvo zviri kutomhanyisa nemadhara acho akaenda kuhondo ivavo vachiona zvavari kuita nazvo chanzwanani. Vakusara nezvapanda zvana Jennifer Muswere. Challenge iri muZANU-PF as of now. Inoda kuvhunura futi. Ndo challenge iripo. Power is riding on to power. Remember what I said, maybe you didn't get it. Pandakati vanhu vakutaura nyaya yegedza nhasi. Hamuna kunzwisisa. Tarirai kubva kwakasungwa anaNeville Mutsvangwa paipai. Kana zvichisi president vane simba rese. Neville Mutsvangwa uya ka. Angadai asina kusungwa because ana Mutsvangwa vari kusaidi kwapresident. But uku kusaidi kwaVP ndo vakabata munhu. Kureva kuti power is no longer absolute. Power is now sort of like more empowered than a sitting president. But power are challenged. So because of that,
ndosaka makaona amutsvangwa vakauya vachidenigrata vice president because vaiziva kuti vice president vakambobatira mwana wavo. Mutsvangwa chero akasafa nabasa. Handimazvona. Haiwa chimirai tidaiso kumana. Ini ndorangoti hangu, thank you for your time. Handizere kana mine any question, but the truth of the matter, I think I've cleared everything that you wanted me to clear. Number one, especially your current iwewe. Zvawakabudisa zviya wakabudisa nepasi ripo, number one. Number two, whoever gave you that information, handisona kuti undiudze kuti ndiani. Chingomuti aiwa makandipa information makaita basa pandoda kumbona face yenyu. Ukaona munhu asingakubudise face, usatore chinja unopuwa nechinyawe. Akandiratidza face, akatofona nevideo call netori hama yenyu yepenyu. Handina hama yepenyu yakadaro. Serious, inzwaika Apostle. Inzwaika. Kana iri hama yangu yepedyo. Kana iri hama yangu yepedyo isa video mukadzi yanorwara nebrain. Apostle. Information yakatopiwa yakawandisa. But ndakatoti ina handitozvibuditse zvimwe zvese zvandidi. Ndiri mana nditorizina ini. Chimbonzwa kureni usati wabudisa zvinhu zvese isa face yake zvinoita tatilicious zviya. Authenticate your source. You don't review my sources ako unoisa munhu sources arivhiliwe. Chenda unouze source yako kuti panapa ini ndabata Apostle Makore ndataura navo, but what I now want, because iwewe what you are doing is good for the people, can you come live iwewe neni na Apostle na 0.5 creative, bring that person. Akatotaura zvinhu zviri deep zviri too personal, but story izi natibudisa zvimwe zvinhu zvavana vanofunga isusu. Kune zvimwe zvinhu zviri unnecessary kuti tinge tinhingina hatombodi tonotoenda patakatonhingina ipapo totoziva kuti kubatwe. Right. Chimuudza manje munhu iyeye kuti kana zvawataura, he has come to justify himself to me. Inini na Apostle we are at peace. One day Apostle vanogona kuramba vachitaura nemusika ndavaratidza kuti ndiwani. Saka zvati information yawakandipa inogona kuzobuda nekuchanya kwaApostle. Ngaatogara achizviziva kuti azoti haana kungwara, akakunyepera, whoever it was, whatever they were trying to gain, they will not gain nothing. They must not push a wrong agenda, because mamwe small channels anobva amhanya kunyora zvinhu zvakadaro. Munhu anorwadzirwa nemunhu afa akapora. Finish. Achinyepa zita unonzi Mutande. Zvapera ndikuenda kumberi, ndatopedza newe so. Ndatopedza newe so. Munenge mune maissues enyu zvati dzipinde tinongodhila nekupolitics. Saka maona kuti ndakangotranside kupolitics chete, zvimwe zvisina chekuita nepolitics handiunze paplatform pangu. Exactly. Ari kuzvinzwa akateerera chibva wamuudza kuti mangwana handizive ukama hwatiabhilda naApostle. Pamwe anogona kundikwenya ndikabudiswa, but zvaoti wakandipa zviya vakagona kundipaza ndikavapa vachakubudisa pachannel pako. Why would somebody want to come and lie? Why would somebody want to go and come and do research? Why would somebody say here in a voice rakarekodwa? Ari kuzviziva here munhu kuti wakamurekodha? Urikuona chigemu cheZanu-PF kana chazongopindigugwa vakuitirwa izvozvo vanozoona kunge zvakashata stereki. Ndozvazotaurwa naApostle zvekuti anzi dai munhu ngaauye paplatform. Do the same thing. Unoziva kuti gamba akwe takaita ma-secret recordings naye naBishop Nyamakanga. The next thing he was broadcasting those things. Saka unenge wabetray trust yemunhu anenge akuudza. Inini right now ndikakuudza ndine marecording handinawo amukoma simba ka vachinyomba mwana vachiita sei kuti ndikada kuvaparadza ndinovaparadza vanobva vapera zvamu chose. But ndakazvibata ndikada simba yandita rafu but ndikandimusiya kadaro.
ndikada kumudzondora ndomukopora muri kuona. Saka pane zvimwe zvinhu zvekuti unofanira kurizina wega ona kuti but izvi kaizvi aiwa ndikuda hangu maviews but let not me go there. Exactly. Mina ndikutaurira yakomana ndakutaurira chokwadi. You have got good numbers on your channels. All I pray for and ask you to do is to be muri professional, muri popular and skuramba. But and I want gear up professionalism. One my foundation anoku bekai up so that you become companies, proper companies. That's all I can say. And foundations are there. But make sure that foundation is very credible, very balanced. Not one side. Foundation about you explain like apostle because you know my viewers they have also mutara parables about foundation. Chimbo try ku jekesa. Right, the rest I'll talk to you behind the scenes. But the truth of the matter is kana muchita and mukona vanoshanda neFred Newman Foundation. Ana blessed Dara. Yeah. Because my company is hobo and itika anotoda kuadvertisira. Ati mukuzvinzwa. Kwete makambani madiki anokupaita noti $20 kuti akamana ndisira video ndisira clip kangu. No. Big companies want big platforms to advertise on. Saka imimi mukaenda big company haikupei mari direct. Big company in a foundation behind. Yamunoita partner nayo. Kureva kuti every time you are presenting, they are the ones that dominate your platform. Because my viewers, you are the people that they are trying to access. Saka you sell airtime. Airtime they able to pay the munoita munofana kuona 5 minutes after talking whatever presentation. After every 15 minutes, munenge mchiva advertiser. After every 15 minutes, munenge mchiva advertise. Then you sign down a contract. Yekuti pagore mukandipaini ni 25,000. Those are the cheaters. That's how you maintain yourself as a company. But for them to come to your platform, you need to be balanced presenters. No that uweza kutaura. Aiwa pa balance papo ndo patiri kuramba ipapa. Akauye manje kana muri one side. Atina basa nawo zvamanje ngaombogarepo. Chimbozwa azvireve kuti amutore side imimi. Azvireve kuti amutore side. Munotora side but show balance. And mukazvida blessed Dara there. Who can deny that Blessed Dara was pushing an agenda M31? Who can deny that? No one. But we're going to move and backed by a foundation. Yes, that's what you need to do. I must go mirror agenda, but balance so. Those are blessed Dara, but it means a platform one. We have to go up platform. And they get a platform because he knows he has got a foundation backing him who are needing his platform because of the following that he has. As of now, Blessed Dara up in 99,000. He was just on 64,000. From the time I got a short period, a shooter. You guys are 97 something that open them wire. We got to exactly. So, but I'm neutral. This also. Chimukata, we are not playing. Because the moment that we neutral, that means when is PF and it's irrelevant one way. Why are you bringing ZANU-PF in? Apana mbotara le ZANU pana. Tukutara neutrality. Neutral mukutara ndeye kuti tunze ane ZANU-PF for my platforms. Titaure zvakanaka zvisipo zvaitwa neZANU-PF. Right now, job seeker could have been on your platform. As ZANU-PF munhu. He could have been on your platform as well. Why are you not hosting such people? Ana relevance ka job seeker tomdi.
akadzoka kuti Mandela nakomana pakangoti Mandela zvakabva zvatodhakwa azvatakwa vanhu vetribuzi vakandiignowa vanhu veopposition vakandisiya umubana haana respect naanzi kuri antu aya but chokwadi ndataura vanhu haana relevance apostle munhu akasina relevance anenge asina chingomirai imimi mukamhanya kuconclude relevance yemunhu musingambope platform. Those are some of the people that have worked close with the person wamuri kuti ane relevance. They could tell you one or two things but not why were you not saying all this all along? Why not? But pai vamwe vacho apostle pamwe munogona kunge muri kutaura zvamuri kuningirira isu hedu tirimbotadza kunzwanana nemi panyaya yekuti itai neutral ka1 apostle ka1 pamwe hatisatanyatsodzwisisa pamwe tiri kumashure pakudzwisisa orati ngatimbodai so chimbotorai owiwa auye paplatform penyu anobvumere anobvuma but anenge achiya kuzotaura kuti chii haarambe nditeererei haarambe toraimombombomisa kana madam kupe vatorei vamboeba aiwa hateta kuti vadzosa mugemu ana monzora hateta kuti vadzosa mugemu vakapera vanhu aya vana basa mupolitics aiwa hateta kuti vapa relevance isiriyo ngatimbomirai vanhu Alright, toraiwiwa chimbotoraiwiwa auye paplatform penyu kana muri kumuda taurai let's agree toraiwiwa mumbomise paplatform aiwa Jobskala haana relevance kani tomudiko Jobskala anouya achitaura chii alright chinditaura ine relevance tikuda vekuzanu hati matitite neutral ngavauye muone kuti hatisi kushanda hatitaure navo mushe chimboti pai mupana anonzi siye mumukungunugu ayoyo kaka kanotiza kakangonzwa bwesi rangu kanotiza kanenge akuti kanota aizi kaka neutrality yenyu iri kunetsa iyo tairamba tabvumirana kuti ngati agree to disagree alright on a serious note and in conclusion ndimboite one or two things on a serious note and in conclusion debate remains the two of you discuss the two of you mondibvunza vanhu mondipa list yevanhu 10 vamuri kuda kuti tikuda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pa10 ipapo ndokupulirai one anouya alright iribo total but let's disagree, let's agree to disagree. Nyaya yeneutral ngatimboimira yakadaro isusu tiribo tiri kwatiri ikokoko ameno kulend kana achitaura neutral what apostle madyiwa uya anonzi kulienda anoita zvepoint scoring hanzi nemunoudza kuti apostle hanzi nemunoudza kuti vanga vakutumai kuti hapana iye vakatoma musoro havasi kuda kusanzwisisa chaiko atiterere aiwa pafeya ngatimbomira zveneutral ngatimbozvimirai zvamanje manje kusvikira taona iyo ZANU-PF yakutawo zviri neutral tinomba tagona kuzodaro takufollow the leader but for now chimbotisai tiite yatiri kuita iyoyo but platform topa munhu wese asi hazo do you know kuti apostle do you know kuti right now we are having this conversation tingada takatokudza kuti apostle kuti munge muri pamaplatform edu titokupai relevance yakakura takutokupusha izvakadaro tiri kuda mari kana kuti hatisi kungoda but tatoti aiwa let's be neutral ndaranga auya ataure zvaanotaura uchaona mucomment section hamuna kana one comment ichakusapota yekuti apostle aritaura chokwadi because vanhu venyu varida kunzwa zvamunoda kunzwa zvamunotaura imimi zvisina kwazviri kuvaendesa ndo problem iri kuitika iyoyo havasi kuda kusangana nechokwadi saka toita sei nevanhu vakadaro aiwa chokwadi anenge achochiziva vandochiziva chokwadi saka dhilai nechokwadi mubvise marwadzo dhilai nechokwadi chokwadi ndo chatinotovapa kuti ZANU-PF yauraya nyika ndo chavanotonzwa ichocho chokwadi ichocho ende hatisi kuzomira kuparidza shoko iroro
pari kunetsa because Because do you know right now? side hamuna kutaura nezvaro. Tikutaura vanhu vane power. Right now, do you know, Mnangagwa can just say kuti mangwana chingwa chakudzika, kana chachita $2 chingwa chakuita $1, the other $1 is coming from government. Iwe mtulingube tsvaga mari uise mari apa tidai so. Anozviita because he's got power. And akakundikana tinomublema nekuti ndiye ane nyanga. We don't go kune munhu ari kumateresi uko asi kutomborina kana influence. Chamisa anogona tonoripota nyaya kumapurisa akatonzibva panapa munhu atikwanise kumusunga. But Mnangagwa anogona kusatoenda kumapurisa anongopa command kuti ndiri kuda mufana akati apindure nyaya dzakati. Anoswera atobatwa nhasi manheru chaiye because he's got power. Saka paipa matadza kupindura paipa kuti ZANU-PF yauraya nyika yatadza ndo zvanganofanira kutipindura izvozvo kuti ZANU-PF has failed to provide to an ordinary person my basic needs, things like water, electricity, transport, roads, jobs, zvinhu zvakadaro yakundikana. So ZANU-PF is to blame. Toita sei apano wangu mimi ndimuno oppose ZANU-PF. Munoona sei kuti tingavake chinhu ichi. And then we give you ideas. Kana makunoshare nevanhu vamunoshare nawo munenge makunda sei makunoshare. Kana vachizoteerera semateerero avanoita paplatform panapa vanozoona kuti apana hai vanenge vachitaura zveshuwa kuti zvakati but they are making sense. Right now we don't even know kuti VP akabviswa. Pane bogus yandakaona musuno yakaiswa yakapendwa minister of something so mines whatever I don't know what she yachembera zvayo. We've got nothing against old people. We respect old people. They come with wisdom. But chiguruma iwo kakuita majunior ministers apana ichidiki kuZANU-PF ikoko vatozati apana tikufungirana pa-AI level. Ameno kule ni mashoko ako ekupesira ndo angu ekupesira yaya. Ina ndisi munhu wemashoko akawanda. Totongotenda apostle nekutoya papata. Taurana zvakawanda imomo. Thank you so much. No, I greatly appreciate it. But bamangonetsa kuti maramba kutachi. So that you interact with the right players. Because I'm not going to makuwa na kuti apostle vazoya vadai. Inini ndakubvunza one last question in my conclusion. Akazviona here kuti zvanaitaura zvise ndo zvaiitika. Kuti when that slogan yanzi ngaibviswe kureva kuti pane munhu ari kuita access kuzvinhu izvozvo. Ipapa tikuramba. Yet I know and feel kuti information iyi dai iri kuma-big platform kwamuri ukuka ingadai kufamba ichienda kumberi. Ndosaka ndakakuti I'm going to give you a list of 5 things and see them happen. And that's exactly what happened. So if I'm telling you that I'm having access to where that information is coming from, I am feeling it's your duty to be doing that because media, it is not media. I'm not in media. It's your duty. Why can't you take on the battle and run with it? The last question. Yeah. Zvamataura zvese ndazvinzwa asi tombodzokera paipai handitataura kuna muri munhu waMwari makati munoprofita. Ndachikumbira kuti mutiudze kuti Mnangagwa ari kubva rini. Indra, mubvunzo wako wakanaka and I'm going to give you a perfect answer. Ndakanyora paFacebook pangu ndikati ndarota something. Ndaona the next president after Emmerson Mnangagwa. Ndakazvinyora. Do you know ndine vanhu vandakaudza ndikati ndarota paine munhu arina kupushirwa. But munhu uyu ndaona ari kuda tagwire. Do you know pane vanhu vandakaudza izvozvo? I have got it in black and white. Handisitaura zvokufungidzira. Ndinazvo in black and white on text messages to people that I trust. Ndakavata ndikati ndaona munhu anenge kuda tagwire angaida kupuwa bhatoni so. But ndozvine zvinoda kuitika chezvezvo. Saka zvamaakunzwa zvese izvi pane vanhu vanazvo in black and white. Saka kuda tagwire ndiye the next president here. And now to get the next president, the one that battle. Read between the lines. Those are big. All of a sudden,
andingobvunza kuitira kuti next time kana nyaya dzakuzotaura kwambozoti ndakambozvitaura kuti kwana holi nana kuliye ndisatoenda kugara tazvita kuti kunyatsobvunzai kuitira kuti vanhu vazonyatsoziva kuti pakangorivora zvenyu kwete kutaura kunopfeko. Aiwa, inini uzanyanya handito wandibvunza. I will come back to you. Ndokutaurira. All right. The last time before he was the last time before my last election, ndakapa uncle Jens. Andikuzidzwa vane simple life vane uncle Jens. Ndakavapa vanazvo kuma archives kwavo. Ndakatanga ndomagudira kuti ma election vanazvo zvandikutaura. My election akabuda zvaari Jens. Saka ivo ndikati ndinokupa inini handisina dramatic steering. But ndikati ndinokupa